to Jericho. And the sons of the prophets that were at Jericho came to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today? And he answered, Yea, I know it. Hold ye your peace. And Elijah said unto him, Tarry, I pray thee, here, for the Lord hath sent me to Jordan. And he said, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. And they two went on. And 50 men of the sons of the prophets went and stood to view afar off, and they stood by Jordan. And Elijah took his mantle and wrapped it together, and smote the waters, and they were divided hither and thither, so that they two went over on dry ground. And it came to pass, when they were gone over, that Elijah said unto Elisha, Ask what I shall do for thee before I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. And he said, Thou hast asked a hard thing. Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be so unto thee, but if not, it shall not be so. So, ndichazoverenga hangu kubva pavesi 11 tichidzika nayo kuti tigodzidza zvatingadzidza kubva pairi. Elijah and Elisha. Elijah and Elisha. Ndichazoti muverenga abate 1 Kings chapter 19. Tigozonzwa zvakaitika ipapo. Ndando panobva vhangeri yandinoda kuti ndigozoparidza zuva ranhasi. Ndiri kunzwa mazuva ano mukati mangu muine a conviction yekuti ndinofanira kuti every time yandinoshumira ndikubatsirei nekudzidza the art kana kuti the ability to use or to relate with the personalities that are in the Old Testament scriptures, because in our midst there has been a lot of confusion. Kushikira palevu yekuti kushikira nhasi kune vanhu vanonamata vachiti kuna Mwari wa Abraham, Mwari wa David, Mwari wa Jacobo, Mwari wa Isaka. Zvinotenderwa here kuti tinamate tichidaro? Uye tinotenderwa nani kuti tinamate tichidaro? Iye Mwari nyakutipa shoko iri akati tinamate kuna Mwari wani? Ko ivo vanhu vari muBhaibheri ava tinodii navo kana tikange taverenga nezvavo? Tingagone here kunge tiine muprofita nhasi angagone kuti ane anointing kana kuti ane spirit yaElijah? Nekuti variko vanoti ndine mweya waEzekieri, vamwe vanoti ndine zodzo yaJona, vamwe vanoti ndine mweya waAmosi, vamwe vanotozvipa mazita evanhu vari muOld Testament, kutoti ndaakunzi Mika kana kuti ndaakunzi Zefanaya. Kana Mwari achinyora Bhaibheri rake, wakanga achiti here kana taverenga vanhu vari muBhaibheri naurwa dzirimo nezviitiko zvirimo, tigozoti tikafarira karekta iri muBhaibheri tobva tazviisa mukarekta iyoyo tototi ndaakuita sezvakaitwa naNhengi? Ndizvo here zvakaisirwa mazita aya muBhaibheri? Haleluya. Tichaverengerwa bhuku yakanaka zvikuru, asi muBhaibheri reshona ndichapota ndichikorekta. Tichaverengerwa bhuku ya 1 Peter chapter 1 verse number 9. Painenge yarasika ndopaziva ndobva ndaikorekta.
kuti hatina bhaibheri reshona rakanyorwa zvakanaka pakati pedu, zvekuti haugone kutoparidza uine bhaibheri reshona chete, unenge waita mistake. Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Tsokorodza, muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu. Kureva kuti kana munhu wese anenge aripo akabvunzwa kunzi unotenda here, akati hongu, anofanira kutaura kuti anotenda chii, kutenda kwake ndekwei, kunovavarirei kutenda ikoko. Kutenda kumwe nekumwe kunofanira kunge kuine zvakunovavarira. Saka ari kuti muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu, kureva kuti kutenda kunofanira kunge kuine chinangwa kunovavarira kuti ugozodii. Saka Peter semushumiri haana kusiya kereke ichizofanira kuti ite matare. Kana yaita matare iwayo yotanga kubatsirana nekufungirana. Saka iwe kutenda kwako kunovavarira chii? Iwe kutenda kwako kunovavarira chii? Ndirwo ruponeso rwemweya yenyu. Kutenda kwenyu kunofanira kunge kuchivavarira ruponeso rwemweya yenyu. Kureva kuti kana ukati I have faith that moves mountains, uri kuti kutenda kwako kunovavarira kumuvha makomo. Kana wadara hatinetsani newe, tinongoti uri kureva makomo apa, vhumba here, tiende ikoko wonomuvha. Kana wakundikana toti siyana nazvo zvokunyepera vanizvi, hauna kutenda, une chivindi nedzungu. Kana ukatawa mamountains hairehwa zvirwere, toti wagona handeipaparire nyatwa, zviripo hopo zvirwere. Aya makomo ekenza muvha. Kana watadza futi toti dzokera kumusha, unorima, tenga mbeu ite command agriculture. Uri kutaura nhau dzausinganzwisise. Chinovavarirwa nekutenda kwenyu ruponeso rwemweya yenyu. Ruponeso rwemweya yenyu. Kureva kuti ukati ndinotenda, unofanira kuzoti chiri kuvavarirwa nekutenda kwako kuti mweya wako uponeswe. Saka pari kunzi ruponeso rwemweya, pane chasiyiwa, pasiyiwa nyama. Iyo iriyo yaunotengera bhaibheri nekukwirira makomo. Muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu ruponeso rwemweya yenyu. Now, Peter haana kuisiya yakadai, akabva atanga kutaura nyaya yeruponeso. Zvikanzi ruponeso irwo rwuru. Verengai. Ruponeso uru rwakabvunzisiswa. Zvikanzi ruponeso uru rwakabvunzisiswa. Nokunzverwa kwazvo navaprofita. Right. Rwakabvunzisiswa ruponeso, rukanzverwa ruponeso navaprofita. Yes. Vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi. Varume vaiprofita nyasha dzamaizoitirwa imi. Kureva kuti ukavereka mabhuku evaprofita ukasaona nyasha ukaona murayiro, watadza kuavereka. Nekuti Peter akatumwa ati vaprofita vaiprofita nyasha dzamaizoitirwa imi. Yes. Vachinzvera kuti nguva ndeipi. Vaprofita vainzvera kuti nguva ipi kana kuti yakadini. Kana yakadini yakataurwa nomweya waKristu. Right. Ndoda kuti mubate ipapo. Pane musikanzwa wakaitwa nebhaibheri reshona. Wandoda kuti ndigadzirise vhesi iyoyo rege ndiiwane. 1 Peter chapter 1. Again tiverenge verse 10. Of which salvation the prophets have inquired and searched diligently,
who prophesied of the grace that should come unto you. Verengai verse 10 zvakare. Ruponeso urwu rwakabvunzisiswa nokunzverwa kwazvo navaprofita vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi. Hazvisiri izvo manyorerwo azvakaitwa. Vaiprofita zvenyasha, they prophesied of the grace that was to come unto you. Kwete nyasha dzamaizoitirwa, asi nyasha dzaizouya kwamuri imi. Kureva kuti nyasha hadzitsvagwe, idzo ndo dzinouya. Una kuzvinzwa. Nyasha hadzite sei? Nyasha dzinotouya. Nyasha dzakaprofitwa dzichidzi dzaizoita sei? Dzaizouya. Nekuti nyasha dziri embodied, personified in Jesus Christ. Kutenda kuri embodied in Jesus Christ. Saka Galatians 3 inoti kutenda kusati kwasvika. Kureva kuti kutenda munhu, idzi nyasha dziri kudzi dzaizouya. Kureva kuti nyasha munhu, kureva kuti Jesu kana auya kudai nyasha dzaita sei zvadzo? Dzauya. Saka vaprofita pavari kunzi vakaprofita zvenyasha dzaizouya, kutoreva kuti vaiprofita zvaJesu aizouya. Kana auya nyasha dzauyazve. Kana auya kutenda kwauya. Verse 11 rakatidzeretete zvishoma zvakare Bible Shona. Searching what or what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify, when it testified beforehand the sufferings of Christ and the glory that should follow. Searching what or what manner of time. Verengai first phrase pa verse 11. Vachinzvera kuti nguva ndeipi kana yakadini. Handizvo zvakare wazvionawo panzi searching what, kureva kuti vainzvera kuti chii uye kuti nguva yakadini. They were searching what and what manner of time. Vazvinzwa vadikani? Vaida kuziva kuti chii chiri kutaurwa uye kuti nguva dzacho dziri kutaurwa dzakamira sei. Dzei verse 12. Avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo. Vaprofita ava ndo pandinoda kuti kana wanga uchibonamata uchiti Mwari waAbhurahama ubva wagura kutanga manheru ano. Vaprofita ava vakaratidzwa kuti kuprofita kwese kwavaiita havasirivo vaibenefita from basa rekuprofita ravaiita. Tangidzai verse 12. Avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo. Havana kuprofita for their own benefit. Havana kuprofita for the testament yavaigara mairi. Vaiprofita kuti asi imi, asi kuti vaishandira imi. Pazvinhu izvo zvakataura. Urikuzvinzwa here? Vakanga vasingazvibatsiri pakuprofita kwavo, asi vaitoshandira imi. Vaiprofita nekuda kwenyu. Kureva kuti mabeneficiaries ezviprofita zviri kuOld Testament havasi vaJudha vari kuMiddle East. Mabeneficiaries vanotori vadyi venhaka yaKristu yakauya kuburikidza nekutambudzika kwake. Hallelujah. Amen. Yes. Pazvinhu izvo zvamakataurirwa zvino nevakakuparidzirai, naivo vakakuparidzirai vhangeri nomweya wakabva kudenga. Izwi vamatauriracho hanzi zvinhu zvamakataurirwa nhasi nevakakuparidzirai. Asi vakanga vaine mweya wakanga uri mavari, wakanga waburuka uchibva kudenga. Kureva kuti vakaparidza vachitaura zvinhu izvi havana kuparidza nekufunga kwavo. Pane mweya wakanga wapinda mavari. Mweya uyu wakanga wabva kudenga. Ndo wakaita kuti Peter agoparidza, Pauro agoparidza, Tito agoparidza, Erastus agoparidza, Epaphras agoparidza, Timothy agoparidza, Barnabas agoparidza, Philipi agoparidza muvhangeri wepaMacedonia. Akaparidza nekuda kwemweya wakanga waburuka uchibva kudenga. Ndokubva anonokora zvakanga zvataurwa nevaprofita kwakutanga kuudza vadyi venhaka manje vari muNew Testament. Mukuona pakaprofitwa naAbhurahama apa, mukuona pakaprofitwa naElijah apa, mukuona pakaprofitwa naIsaiah. Ndimi mairehwa imi. Vana Elijah havana chavakawana nekuti akanga atiye, havana kuzvibatira pakuprofita kwavo, asi vaishandira imi. Kureva kuti Abrahama akamira apa, iwo ukamira apa.
Abrahama mushandi wako iwe haana chaanokubatsira kunze kwokutotora zvaakaprofita wodzidziswa nevakatumwa kuti vaparidze vaine mweya wakaburuka uchibva kudenga wotsanangura zvenyasha dzamaizoitirwa dzakanga zvinzi dzaizouya ivo pachezvavo havana chavakawana vakasiya vatauriswa zvavakanga vasinganzwisise kuti zvairevei. Tsokorodze vhesi 12 mutsike naye. avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo. Elijah naElisha vandinoda kuparidza nhasi hanzi vakaratidzwa vakanga vasingazvishandire ivo, asi imi pazvinhu izvo zvamakataurirwa vabika poto vakarambidzwa kuidya ikanzi ichadyiwa nevamwe vachazouya. Yes, pazvinhu izvo zvamakataurirwa zvino naivo vakakuparidzirai ivhangeri nomweya mutsvene wakatumwa achibva kudenga. saka nhau yaari kutaura murume uyu, vanokuparidzirai nhasi kana vaine mweya wakatumwa uchibva kudenga vanokutaurirai zvinhu asi vachizvitora mune zvinhu zvakaprofitwa nevaprofita vekutanga. Yes. Vanenge vachitaura zvenyasha dzakanga dzichinzi dzichauya. Muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu, ruponeso rwemweya wenyu. Yes, zvinhu izvo vatumwa vanoda kuzvicherechedza. zvinhu zvamuri kuparidzirwa nevane mweya wakabva kudenga, girozi chaidzo dzinotoshuvira kuzviona nekuzvicherechedza. Rechirungu rinoti these things the angels desire to look into them. The angels are yearning, they are eager and keen to hear the gospel of the Son of God. They have no access to the gospel. They are denied access. They have no idea about the gospel. Angels have no clue about the gospel. That's why ukaverenga Acts chapter 10, girozi inosvika kuna Cornelius ari kuMacedonia. Zvikanzi, Cornelio, minamato yako nezvipo zvako zvasvika sechirangaridzo kuna Mwari, achitori mutumwa waMwari. Zvikanzi, unozaka nori Cornelio uchiudzwa fairi rakadaro, utanga kuti adutu saka tonavataka kana zvakadaro ndapinda, kutoreva kuti minamato yasvika kuna Mwari kungapindureka. Zvikanzi, dambudziko rangu manje mfana Cornelio, ina handigone kukuparidzira. Tuma varume vaende Jopa kune murume anonzi Simon musuku waMatewe. Ndo muri kugara Simon Petro. Kana auya Pita okuparidzira oponeswa. Indakutenda ndanopedza newe. Vhangeri riripo. Ina handigone kuriparidza. Itoenda unotsvaga munhu anonzi Pita. Dai ndiri Cornelio ndakamubata so ndikati musende zvokutamba neni. Matima bva kudenga ini. Paridzai kandobva ndangogamuchira mweya mutsvene mondibhabhatidza kana tichitoenda totobva taenda. Pita ndokubva auya. Zvikanzi naPita wandidedzerei? Zvikanzi yanga iri nguva yechitandatu tatichinamata pane mutumwa wandaona. Pita akati, waona ngirozi? Ina ndakuiona ini. Ndatoona jira ranga rine matachika nemadzetse nezvidembo ndichinzura yaudye. Ndiwe dzetse racho ranga richitorwa kaiwewe. Zvikanzi naCornelio, mutumwa anga ari pano but ati haakwanise kundibatsira. Nhau yanga iri yevhangeri, zvanzi iwe ndiwo unayo. Pita akati evhangeri ndinayo, garai pasi. Ndokubva arirova. Shoko rinoti vakati vachinzwa shoko raMwari vakagamuchira mweya mutsvene. Kureva kuti mweya mutsvene akatouya naPita kuti agamuchirwe naCornelio, paito naPita kuti aparidze. Ngirozi yakasiya Cornelio asina mweya mutsvene, ikati zvinoda chii? Pita. Imwe ngirozi kumabasa 8 ikataura naFilipi, zvikati mfana simuka, uri kutamba draft kune munhu ari kubva kuJerusarema uko anobva kuEthiopia, minister of finance waKandaza, the queen of Ethiopia, ari kuvhura magwaro, ari kumunetsa, asi kunzwisisa, ari kurodhi inokoteresana nekuGaza, ndo yaari kufamba nemotakedi yake. Mhanya ndokuona shuwa ndobva dzamhanya Filipi dzikaona ngoro dziri kufamba.
Zvikanzi naMweya Mutsvene kuendera padhuze ndokuona shasha ichiverenga zibhuku ziscroll ichideedzera, akabatwa muhusha dzavo segwairi nyerere, haana kutaura chinhu, segwairi rine maoko memuveuri waro. Saizvozvo haana kushama muromo wake. Zvino saka rudzi rwake ruchadudzirwa sei nekutonga kwake zvaakabviswa panyika. Zvikanzi naFilipi, minista, ndonzi Filipi, munonzwisisa here zvamunoverenga? Zvikanzi ndichinzwisisa pasina anodudza. Ndokonzwisisa sei? Chikwira mungoro iwe ududzire, ndobva rarohwa. Zvikanzi nemuranda wakandasa, iyo mvura iri papo ndinotadziswa nekubhabhatidzwa. Zvikanzi kana uchitenda nemwoyo wese. Zvikanzi dhiraivha misa ngoro, totoburuka izvo zvindibhabhatidzwa. But anga ataura nengirozi. Filipi akaudzwa nengirozi kuti kuna ari kunetseka neBhaibheri, kureva kuti akatanga kuziva dambudziko rako remuranda wakandasa. Haasi Filipi, ingirozi. Ko iyo ngirozi yakadii kumhanya ikanoparidza, yakataura nafidza sei? Zvino izvi ngirozi dzinotodawo kuzvicherechedza. Omberera Jesu maoko. Nematambudziko kana uchifanira kunge uri munhu anoita basa rekutsvaga ngirozi nekuimba nziyo dzinoenda kungirozi. Muchideedza Mwari hanzi tumireiwo ngirozi, tumirai ngirozi. Muchinamata hanzi tinomutenda Dhamureta, Gina Tsiyo, Piyo. Dzimwe dzadzo kuveza ngirozi dzacho. Ukavabvunza kuti dziri pavhesani, hadzimo muBhaibheri. Kungoveurwa musoro, upfeka gemenzi rewaiti, watoone ngirozi yako nyowani yawaakuziva. Zviri kunzwika? Ngirozi hadzina chiyamuro panhau dzekuparidza. Dai dzaiziva vhangeri tisina kutumwa, dai patoburuka mutumwa zvezviridzi oti ngativhurei magwaro, kana apedza udzokera kudenga. Sakarambidzwa ufunge kuziva vhangeri. Zvokuti mutumwa ngirozi chaiyo chaiyo ungadai uchitsvaga tusi ngirozi chaidzo dzaMwari. Nekuti izwi kuti angel rinoreva kuti the messenger of God, kureva kuti kana munhu akatumwa naMwari anenge achitori ngirozi yaMwari, ndaatumwa neinformation yaMwari. Vashumiri vaJesu ndidzo ngirozi dzaMwari. Unozviramba? Bvunzana pasati pakuti unozviramba here? Tikuvhurire magwaro 4:12 dzavaGaratia. Zvine magwaro kazvokuti vatumwa engirozi izvi hachisi chizaruko. Havana kukonobvisa chizaruko nezvakangotaurwa naMwari pachena. Dzaane Revelation 3, iRevelation iyoyo. Zvirimo magwaro izvi. Handitione nungo zvako dzekuverenga nekuti mweya uri mauri wakavenganaka nechiedza, une mweya werimba. Saka uchona ukabata Bhaibheri robva watanga kukotsira. Dai uine mweya wechiedza waispenda more time uchiverenga magwaro. Saka uchiona kunyeperwa kwenyu hakutore nguva. Munhu anongopfeka kasutu kanopenya, oisa karuva pachesta, ongoti kabroska katroska, otokutorera imani. Kutora mwa utodzungudza so. Kodipa. Dambo kuti uende kunoprova vakomana vese vanonzi vanoprofita kuti ndeve nhema. Kana uchitenda shoko iri zvakakwana, ivo unobhuka kunoona magaya unotanda kuprofiteri. Kana kuprova kuti havana mweya waMwari. Kana izvezvi enda kuCity Sports kwamakandiwa, wongonosvika kuti profeti ndiprofite, network yake inodzima zvokuti anoshiya kuti chii chaitika. Kana uine shoko iri havakuprofiti, vanotinosudzurika imba ndikuda uya ari papa. Mweya wacho unotsvaga vane rima kudhara. Enda izvezvi kumasowe uchitenda shoko rakadai, wongoti pamasowe madzibaba rovai ndauya. Unonzwa vava kuti simukai madzibaba, hapana chataura, enda hei. Asi kana uine rima unonzwa vava kuti wotozoti zvakonekta. Verenga vaGalatia chapter 4 verse 12. Ndinokumbira kwamuri hama dzangu
kuti muve seni, nokuti ini ndakaita semi. Hamuna kundiitira chinhu chimwe chisakarurama. Imi vaGaratia hamuna kana kundiitira chisakarurama. Tinoona kuti chokwadi kuti vashumiri ngiro dzaMwari zvine gwaro here riripo ndora tiri kuverenga. Yes. Zvino munoziva kuti ndakakuparidzira ivhangeri pakutanga ndichirwara panyama, nokuda kwokurwara panyama. Saka Pauro aiparidza achirwara. Amene kuti unozoona sei bvunza ari pasaidi pako kuti wakamboudzwa here zvatiri kuverenga pano kuti Pauro akamutsa Yutiko kubva kuvakafa airwara. Ndobva atozvinyora zvikanzi pakuparidza kwangu ndakaparidza ndichirwara. Iwe wakaparidzirwa kunzi ukanamata haufa wakarwara. Saka uchiona kana warwara unobvunza Mwari kuti ndatadzei. Andida sei akakuvimbisa kuti hauchafa wakarwara futi. Ukati Mwari ndatadze anoti indava. Handiri kurwara kuti akakuzoti kurwara kutadza ndiani. Kurwara kwakangofana nekuita mweya. Une wangowanza chikafu unobuda. Hapana problem. Pressure release. Hazviri kunamatirwa. Wakaparidza uchirwara nechinhu icho panyama yangu chakanga chiri muedzo kwamuri. Kurwara kwangu kwaida kutoita muedzo chaiwo kwamuri. Hamuna dai musina kubatsirwa naMwari maigona kuti atiparidzirwe nemunhu anorwara isu. Yes. Hamuna kuchizvidza. Hamuna kuzvidza urwere wangu. Kana kuchisema. Hamuna kundisema. Asi makandigamuchira somutumwa waMwari. Makandigamuchira sengirozi yaMwari saKristu chaiye. Ameni. Saiye Kristu Jesu. Saka Pauro aiparidza zvikanzi makandigamuchira semutumwa waMwari, as an angel of God. Kureva kuti reception inoitwa kuvatumwa ndio yaakaitirwa navaGaratia, because he brought the message of God. But taverengere bhuku yaPeter tanga tichida kuona kuti tina Elijah naElisha vachida kuparidza navo. Tichabuda chi nechi mabhuku anotaura zvaElijah naElisha. Tichagadzirisawo here, tichagadzira vana Elijah here pano. NaWilliam Branham akasiya roya vanhu akati ndine Elijah akanga achinzi aizouya. Kana uchitenda kuna William Branham unonzwisa tsitsi. Wakafanana nemurume akapfuirwa. Vanhu vese vanongaiti ko murume uyu kweidai akapfuirwa kudai. Iye anengaiti vakandivenga mukadzi wakutomuda. Anenge achiti kuda mukadzi. Izvi akadyiswa musi wezvino. Akakotsira kuti fototo. Simukai pasofa apa timbozunza sofa, garai pachituru apa. Akova ndakairi simuke vaita basa amai. Chosimuka chonogara kudai. Simukai pacheya paita mazvozve munorumwa vaita basa amai. Chinoti chete munorarama kukotsira makarara pasofa. Nhai chiregai tinorara tinorara mangwana. Ukamuti koinda uchinzwaro nonzwa achiti mukadzi wangu anondida ndokusaka vakandivenga. Ndozvinoita munhu akaroiwa. Vanhu vese vanoona kuti wakaroiwa kunze kwako iwewe. Zvakafanana nemunhu ane mukadzi anenge achiita gumbomba gumbo panze. Anenge vanhu vese vari kumurume uyoita sei. Zvione. Iye achiti I have the most faithful wife in the world. Achibuda wemaice cream achipinda kupaka chingoro chake. Ndinarimo. Chinopinda wemaice cream achipedza kusunga bhuru. Makadii baba? Ndanga ndakumbira chimbuzi. Ndanga ndichitengesa maice cream. Yes, good. Saka vatenga here zvonzi vati havana mari. Chobva chaburitsa mari. Ari kuita mari. Location yese inoziva kuti mukadzi wako ipfambi. Iwe unokosingazivi. Ndo zvakaita munhu akaroiwa. Elijah hanzi vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatire ivo asi kuti vaibatira isu. Kureva kuti Old Testament
ine ma-servants eNew Testament, like ukama wakanga uripo pakati pa Sara na Hagar, according to Paul's gospel, Galatians chapter 4 from verse 21 to 31. Anoti Hagar akanga ari muranda wa Sara, waive mucherechedzo weOld Testament iri pauranda iyo nevana vayo. Obva ati asi Jerusalema riri kumusoro ndivo mai vedu. Saka ndiri kuda kuti ndikuratidze ukama hwakanga uripo pakati paElijah naElisha. Asi ndisati ndadaro, ndinoda kuti ndikuratidzei zvakare pamusoro pevanhu vanonzi vana vevaprofita vari muOld Testament. Nauya tiri kuverenga inowanikwa iyo pa 2 Kings chapter 2 ndo painowanikwa. Asi uchaona kuti ukaenda kunana chapter 4 uchanoona kuine chikoro chevana vevaprofita. Paya pakasvikwa naElisha vanhu vari munzara, akazenga arayira kuti pagadzwe poto huru, pakazowanikwa paGirigari shasha yakazonopinda musango ikanotana magaka emusango akachekerwa mupoto ikanga yoda kuuraya vanhu. Pedzezvo pakazosimuka imwe nyaya yevana vakanga vakuda kuextenda college yavo vana vevaprofita, vakakumbira Elisha kuti avaperegedze kunotema mapango. Ndo pakazodonha musoro wedemo ukapinda mvura, zvikanzi Ishe demo radonha zvaro but taita rekukumbira onai zvekuita. Elisha ndokuti radonhera papi, zvikanzi apa ndokutyora kabranchi kemuti ndokukandira parakadonhera, ndokubva demo rambenge ranyura rabuda rikayangarira pamusoro pemvura. Nhau dzandiri kutaura idzi ndira kuti ndikupe information iri critical. Toda kufamba rwendo panapa rwokuparidzirana shoko raMwari kuti vanonzi the sons of the prophets havasi vanhu vakanaka yokuti nhasi uno tingagone kuvawana vachitoti sezvakanga kuine ma-sons of the prophets, saka tisu ma-sons of the prophets of today. Jeroboami mwana waNebhati anonzi ani muri mondataura? Jeroboami ani mwana waNebhati wakanga ari muranda waSolomoni, ndiye anga ari komanda wearmy yaSolomoni. Ndokubva zvaitikawo zvakanga zvaitika zvekuburana kwaSolomoni naMwari. Mwari ndokutaurira Solomoni kuti nekuda kwezvawaita ndichadhivhaidha nyika ino iite nyika mbiri. Rimwe zuva Jerobhoamu achitofamba zvake akapfeka gauni rake repepo ranga riri nyowani. Ndokubva asangana naAhija muprofita waMwari. Ahija pachinzvimbo chekutata, Your Excellency, makachena. Akatora gauni raJerobhoamu akaribvarura into 12 pieces, ndokubva akanda mapisi pasi. Jerobhoamu aiziva kuti Ahija munhu waMwari haaite zvemusara, pane zvoda kuitika zvedenga. Saka haana kupopotera gemenzi, akangobvunza kuti zvinorevei zvamaita. Zvikanzi nonga mapisi aunoda. Jerobhoamu ndokunonga 10 mapisi ejira rake ndokubata kudai. Zvikanzi zvanzi naMwari, ndabvarura umambo waSolomoni. Kana tenzi wako Solomoni afa, Israeri ine 12 maprovince, uchatonga 10. Mwana watenzi wako Rehobhoamu achatonga 2, Judha naBenjamini. Saka panofa Solomoni, Jerobhoamu anga ari kuEgypt atiza pfumo raSolomoni ada kumuuraya, anzwa chiprofita chaAhija. Achidzoka Jerobhoamu muguta reJerusarema, akasvika Rehobhoamu mwana waSolomoni aburana nevanhu veIsraeri, nekuti vakauya kuzoti kuna Rehobhoamu, baba vako Solomoni vaiti chaja mutero wakanyanya kukoma waitiremera, tokumbira kuti urijuse mitero. Ndobva akonsauta maelders, ndokonsauta vakomana vezera rake vanaJabhi. Maelders akati teerera zvikudiwa navanhu, ukavaitira zvavanoda vanoita varanda vako. AnaJabhi vakati wedzera tax, vakajaidzwa. Ndokubva vanhu vazoya rimwe zuva vakati kuna mambo, vakati muchambofunga chichemo chedu chemutero, mazofungei? Zvikanzi munwe wangu uyu uchakora kupfuura chiuno chenyu, dakubopai zvamusati mamboitwa. Saka Rehobhoamu haana kuteerera counsel yemaelders
akateerera vapfana vanga vachangoburwa naJabi, Treadwale, Wingidi, Jalav, Dog Vibes. Dog yengara kampa advice. Saka vanhu vachibva pana Rehobhoamu vakati hatina chekuita nemwana waJese, Israeri enda kumatenda ako. Jerobhoamu ndobva asvika zvikanzi munharaunda akanzi kuti akafa ndiwo ndandakatiza. Handingatize chi? Rehobhoamu mufana wandakarera pano, hapana zvaanondiita. Rehobhoamu ndokubva anzwa kuti vanhu vese kunze kweJudha naBhenjamini vatorwa mwoyo wavo naJerobhoamu vakamutevera ndokuda kuenda kuhondo. Muprofita ndokubva auya akati, Rehobhoamu, ukaenda kuhondo naJerobhoamu uri kunofa, hauna zera naye. Itotonga maviri iwayo uzorore, zvinotori nani pane kuti ufe. Rehobhoamu akati apa ndichokwadi Jerobhoamu ndigeneral, experience yake yekurwa handina dhoo naye. Saka nyika yakabva yasplita into two. Ukaita Judha yakanga ichitongwa nerudzi rwaDhavhidhi pakufa kwaSolomoni. Benjamini yaingove mukati meJudha imomo, yakatongwa naRehobhoamu. Rehobhoamu achifa kauyo Abhia, kauti Abhija achifa kauya Asa akauya wakafa, kauya mwana wake Jehoshafati, uyo akazobereka Jehoramu anga ari mukwasha waAhabhi. Now uku kwaitongwa naJerobhoamu mwana waNebhati kuSamaria. Saka dzakabva dzazoita nyika mbiri, Israeri neJudha. Capital city yeIsrael Samaria, capital city yeJudha Jerusalem. Saka uyu Jerobhoamu disadvantage yake yaive kuti temberi yanga iri kupi? KuJerusalem. Ndobva dzagara pasi dzikati vanhu vakapota vachienda Jerusalem kunonamata vachapedzera vanguti kuti hadii kugara kuno, ndosara ndisino kutongawo. Rekeni gadzire chechinyowana. Ndopagadzirwa chii? Ndobva pauya founder munyowari wechechi. Ndobva agadzira zvimhuru zvegoridhe. Chimwe ndobva achisa paDhani, chimwe achibva achisa paBheteri. Ndobva aunganidza Israeri yese. Zvikanzi ndo vamwari venyu vakakutorera Ijipita. Vanhu vakati glory to God, vakatenda chimhuru. Kubva musi iwoyo Israeri yakatanga kunamata zvimhuru zvegoridhe. Ndopanonzi chapter 13 yaFirst Kings, Jerobhoamu zvaakanga asina vaprista ndavakanga vatamba vese vakati kunokuva nezvimhuru, ngatiendei kuJudha kune temberi tonamata Mwari, ndokusara asina vaprista. Ndopaanonzi akagadza zvigevenga aingotsvaga vakati zhandukirei, vanogona kutaura nevanosutwa nemasutu, vanofitwa nemasutu. Shamari, unogona kutora chigiriki, unongokirema zvimavhoko, unongoti kata lambani uya uparidze. Ndokubva kwaturwa vasiri veimba yaLevhi anga akasanangurwa naMwari. Ndo pakatanga chikoro chevana vevaprofita chakavakwa nekuda kwaJerobhoamu apandukira Mwari. Saka uchiona kuti Mwari nguva yese aida kutanga kutora muprofita haana kubondotora kuchikoro. Ombera Jesu maoko, ombera Jesu maoko. Kana sikane bhoreka, hakuna kuombera zvekufungidzira. Chikoro chevana vevaprofita chakatangwa nani? naJerobhoamu mwana waNebhati. Kubva mazuva aJerobhoamu nyika yakatongwa nevana 4 vakabva mumashure make, ndobva vaburana naMwari, ndobva yaiswa mumaoko maOmuri. Omuri ndiye anga ari muridzi weSamaria, ndiye akanga aritenga. Saka ndiye akazozvara Ahabhi, uyu wokuroora Jezebheri, ndiye anga ari muridzi weSamaria, ndiye akanga aritenga. Ahabhi ndokubva apfuurira mberi. Kubva pamazuva aJerobhoamu munhu wese aitadzira Mwari ainzi waiita sezvakaitwa naJerobhoamu mwana waNebhati. Standard yekutadzira Mwari anga ari Jerobhoamu mwana waNebhati, asi akazopitwa naAhabhi. naAhabhi anonzi akapfuura level yaJerobhoamu mwana waNebhati, achifuurirwa naadzimai vake. Jezebheri waakanga atora kuSaidhoni ari mwana waEthibaal, mambo weSaidhoni. Saka Jerobhoamu ndokubva
vati vakomana ndavakachechi but haina mapastors ende Mwari haasi kumbofa akatipa mapastors ndayake chechi Mwari inotori nevashumiri kudhara iri paJerusarema yakavakwa naSolomoni. Mwari haadi vanhu vanobva kuchikoro, saka akataura kuna Moses pa25 dzaExodus zvikanzi nditsaurira Aroni nevana vake ndavasanangura kuti vaite basa panzvimbo tsvene, ndo vachapfeka efodhi vachishumira, kureva kuti Mwari paaida kurikuruta vashumiri akangoapointa kuti ndinoda veimba yaLevhi, ndoda vana vaAroni. Aroni ndokutosonderwa gemenzi rake naBhazilo naAholiab. Exodus 37 ndobva vadurwa mafuta, ndobva basa raMwari ratanga kushandwa richifamba. Saka patemberi iri paJerusarema ndo paive pakereke yaMwari, paishumirwa neveimba yaLevhi, kwete vakaenda kuchikoro vakasanangurwa naMwari. Kwatangwa chechi naBlajero, ndo kwanga kuine machechi asina mapasta, ndo kwakatanga kuti 5 levels including English and Maths. Amphi College, Living Waters, Bethel, Domboshava School of Theology. Isystem ya Jeroboam mwana wa Nebat. Aisiya Mwari? Yes. Achiuya Jesu panyika pana, zvikoro zveBhaibheri zvanga zviripo zvaitodzidziswa na Gamaliel. Nicodemus anga ari lecturer pa School of Theology, ndiye wakuzouya ruverevere usiku kanzi college tukurova zviri bata zviri kuti vhara taura tidzi kunokone zvisvino. Yesu akati mfana nezvemweya zvauri kuda kutaura hauna kana clue. Nicodemus akati ko zvinozofamba sei zvekuzvarwa patsva zvawataura izvi? Jesu akati art thou not a master of Israel? Hausi college, hausi dean here iwewe, watadza neye kuzwisisa zvinhu zvemweya? Haana kubvunza Nicodemus, toda kutanga chechi handina kana pastor, ndipo wakazvipfana. Akaenda kuSea of Tiberias, akaona Peter asina kubata, akati nditevere ndinokuita muredzi wavanhu. Akaona Levi achikolekta tax ari kushandira kuzimura, zvikanzisiyana nekutora mari yevanhu. Uya titange chechi kuno vana vaZebhedhi muri kupi? Zvikanzi kunoura hove, zvikanzisiyana mudarangazara achiraura imi uyai kuno. Pfidza uri kuita ipaBhetsaida, zvikanzi Filipi ati kutamba tsoro pasi pemuonde naNatha, zvikanzi uyai mese. Akatora ega vanhu kusvikira paActs chapter 3 Peter achiparidza vanhu vakati, how knowest these men letters having never learned? These guys are not schooled. But vhangeri yavo inoshamisa. Akapupurirwa Peter kuti anga asina chikoro, but shoko anga ainaro. Ndashoko ariparidzwe neacademic profession. It's not a job opportunity, it's not a qualification, it's not a profession. It's a calling, it's an assignment that one receives divinely from God which is in heaven. Saka system hiyo ndo yatinayo nanasi. Kunenge kuine chikoro chevana vizvavo vevaprofita. Saka Guti akavaka Amphik, ukabva paAmphik unobva uri mwana waGuti. Saka unoparidza kuti baba vakati ipapo unongosingareva vari kumusoro kudengayo, unongotaura vari Highlands, vari Highlands, Mandara Kamfinza, ndo unongochikota baba. 99.99% yevanonzi ministers of the gospel under the sun, they don't preach the word of God as they are receiving divine insight from God. They quote other mortal men. Scholar Nengakat, Jerome Akat, Josephus Akat, zvigevenga zvaitorasikawo kudharadhara ndo zvavanenge vachikota kusvikira palevel yekuti munhu ane certificate rakasainwa nemunhu kuti akuziva Mwari.
unosainirwa so naTitus murefu Toropito akugona Mwari diploma shawa chizanga asina wena diploma saka achakutonga here iwe kana wadaro uchatongora Jesu kana wane degree rekuziva Mwari iwe Jesu achanzi mauya zvenyu kuzotonga nyika uyare degree rekuziva Mwari amene kuti mudaro we Jesu utashamwari kana waita degree handichagona kukutonga kuti ndikupinze deka ina handina wototsvagane because haukatokuenda ane diploma kaiwe ine degree wotoda ari pamusoro pako koita vamwe vanenge vachinzi vane doctorate pane rimwe randakazogugula rimwe zuva pane information yandaida kuona kuti vari kutaura vachinzi masikola vari kuti kudii nayo yaive yekuti Sara pai Abraham painyepa kuti Sara yanzvadzi yangu zvinorevei saka ndakaenda painternet ndakuona kuti masikola vanonzi vano vakaenda kuchikoro straight vanoti kudii nenhema dzaAbraham nekuti vanhu vazhinji vanenge vachiti Abraham baba wokutenda havadi kutaura kuti Abraham akanyepa kuti Sara yanzvadzi yangu achitaura naAbhimeleki paGenesis 20 ndakamboiparidza ichazoiparidza futi saka ndaida kuziva kuti zvinorevei ndobva ndaenda painternet kune rimwe rainzi rine PhD rari rine maPhD matatu ranga rine PhD in mosaicologgy kureva dzakadzidza Moses mosaic law mosaicologgy koita rimwe racho ranga riri PhD in exegetical eschatology rechitatu ranga riri Pauline epistology kureva kuti akadzidza tsamba dzaPauro kuti Pauline kuti Paul's epistology epistles Paul's epistles ndopakabva Pauline epistology kuti vangoti ndakadzidza tsamba dzaPauro vanoti kumberi hatitaure tichidaro Pauline epistology ndikati uyu atova munin'ina waMwari uyu atova munin'ina waMwari dzarabazari kuti hausi munin'ina waMwari here akasvika udenga kuti blood auya blood god madhokuta uone kurasika kwaraita ndichitaura kuti no patinoona Abraham achinyepa kuti Sara yanzvadzi yangu tinodzidza kuti munhu wese anoita mistake Abraham kunyange Mwari akatanga akarurama patinoona kuti akaita weak akatya akapindwa nefear yekuti ndinozourayiwa naAbhimeleki ndobva afunga kunyepa saka it's normal kuti unogona kuita mistake but unofanira kushanda kuti Mwari akubatsire ipere ndo zvinorehwa nekunyepa kwaAbhurahama kuti Sara yanzvadzi yangu epistology ngati akomana pinda udengere nemamoro lesedzecha Bible college seminary Bible school is the devil's idea. Kana uine PhD panapa kuti uine ka certificate ke Bible, even Bible knowledge kuchikoro chaiko une certificate in devil worship unofana kutoripisa wosiyana nazvo orega kumbozviti bufu. Pane program yaitwa na Titus murefu FM paZTV pamwe pana akambeona yaitwa makusene sana avakambeona isusu tavene yedu yaitanga na 9 paZTV ipapo saka Titus murefu ndo yaitanga yapera na Faith yedu yaitanga na 9 yedu yainzi Chosen Generation. Saka ini ndaitika na ari makusene Sunday ndaigara pa TV chida kuona kuti program yedu yataka record yakabuda sei. Saka rimwe zuva ndakazongwerekana ndakuona yaTitus murefu aitsanangura bhuku yaRevelation achirasika zvisikaiti. Saka ndakabva ndazopapa ine phone number kana paine ada kucontribute phone ndobva ndafona ndikati uyu mamutora kupu uyu ari kunyepera vanhu ndidedzei ndimuratidze chokwadi zvaari kutaura sadza here yega rega murefu chikanzi munonzi. Ndikati ndinonzi Chiwenga. Chikanzi
pandakambotanga kutaura naye akati munogona kutora next Sunday chaiyo mutiratidze kuti munoona sei bhuku iri. Pandakazomuti ndonzi Chiwenga zvikati Apostle Chiwenga here kati ho zvikati yes tichazokufonerai nanhasi akada kufona. Nanhasi havana kuzofona. Kubata bhuku yaRevelation kuda kuzvikoresa kuti ndaamudhara ndaakubata zvakakora zvacho. Izvo zviri basic haana kana clue. Bible College, Daniel, Azaria, Mishairi na Hananiah. Daniel chapter 1 kubva pavhesi ya 4. Shoko rinoti vakanga vari vatapwa pamwe chete nevakatapwa mazuva aZedhekia vachipinda muBhabhironi. Ndokubva mambo Nebhukadhineza varayira komanda wavo Nebhuzaradhani paunonodestroya Jerusarema neSamaria. Vanhu vanenge vari vana vemadzishe nevana vemagovernors nevakachenjera nevanonzwisisa science nevaprofita avo usavauraya uya navo vari vapenyu. Toda kuvaemploya vashandire the pagan Babylonian government. Ashpenaz, minister of state waNebhukadhineza, ndopaakatora vakomana avo zvikanzi akomana mazita enyu haana kunaka. Daniel zvinorevei? Zvikanzi naDaniel Daniel zvinoreva kuti God is my judge. Zvikanzi isu muno hatina mate God wenyu, tina vamwari hobo pane 5 vakuru vacho. Munonamatwa Nebhu, munonamatwa Bel, munonamatwa Aku, munonamatwa Raimon, munonamatwa Baal. Saka mazita enyaya anotivhiringidza network yedu kana yakuda kubata. Motochinja mwari wokunamata taakuchinjai mazita. Iwe shamwari unonzi Daniel zvinoreva kuti God is my judge. Taakukupare kuti Belteshazzar kureva kuti Bel is my judge. Kureva kuti mazita acho anga ari opposite. Kuti God is my judge kusubmita kuna mwari wokudenga, kuti Bel is my judge kusubmita kuchiumbwa chakaitwa namaoko avanhu. Zvikanzi kwewe Azaria zvinorevei? Zvikanzi zvinoreva kuti servant of God. Zvikanzi aiwa Azaria hazvichaita. Taakutokuti Shadrach. Kuti Shadrach kuti servant of Aku. I hope hapana Shadrach pano. Zvikanzi kwewe unonzani? Zvikanzi ndonzi Mishairi. Zvikanzi Mishairi zvinoreva kuti kudii? Zvikanzi zvinoreva kuti may God protect his people. Zvikanzi wari rinamwari hatiridi. Taakuti Meshach kureva kuti may Bel protect his own. Waakuchengetwa naBhero mwari weBhabhironi. Hai. Hananiah zvinorevei? Zvikanzi Hananiah zvinoreva kuti who is what God is. Kureva kuti ndiri zvakaita Mwari. Zvikanzi hariite iroro zvamwari zvatisiri kuda. Taakukuti Abednego kureva kuti who is what Aku is. I hope hapana Abednego pano. Dzechikaradhiya vadzidze zvinamato zvechikaradhiya kucollege kwaMuvhiki. Zvikanzi naAshpenaz apfana 3 years muri kwaMuvhiki. Zvikanzi kana vabva kwaMuvhiki manheru vanouya kuzopiwa chikafu chabva patafura yamambo, wopiwa chingwa chamambo, wopiwa nyama yamambo, wopiwa waini yamambo. Iyo ndo yakazorambwa naDhanieri manje. Ndobva ati kuna Ashpenaz ndingakuonewo here paseri vanga vari mudining kuState House. Zvikanzi kuchikoro tiri kuenda mazita makatichinja hatakuramba patine chikafu haite. Madii kuti tidye zvedu chomoria yataidya kuJerusarema. Zvikanzi naAshpenaz mukazorega kusimba because makationde zvishoma. Mambo hadi kuona vanhu vakaonda zvamakaita izvi. Mukaramba muchionda ini basa rangu rinopera. Zvikanzi aiwa ngatichiita ichi pilot project tione kuti mavheji anosimbisa here kuti anoonza 10 days
tichavatomira pamberi penyu after 10 days tichidya mavheji. Kana takazimba todya zvedu mavheji, kana tichionda toenda zvedu kunyama yamambo. After 10 days vanonzi vanga vakachenjera kupfuura vanhu vese Babylon, vanga vasimba kupfuura mastudents ese agere pauniversity. Tukazira chipinasa hamuri kusimba nechomori yenyu rovai. Saka vari 4 kudaro vakapedza kuita college vasingadye chikafu cheBabylon, vachitora zvavo samwenda ravo, nedzi yavo, tsunga yavo, vakazoonekwa kunzi vanga vakachenjera kupfuura vamwe vese. Vazvita nyamba chikafu chinoreva dhokutiri chesanoti ndini chingwa cheupenyu, madzibaba enyu akadya mana murenje akafa, ndini chingwa chekuti ani kana ani anochidya haachafa, unoona upenyu husingaperi. Kureva kuti kuenda kwavo kucollege vaifanira kunodya dhokutiri reBabylon. Pavakaramba chikafu cheBabylon kwaitove kuramba dzidziso dzekucollege. Vakati hatisi kuda kudzidziswa eschatology, musati dzidzise exegesis, musati dzidzise homiletics. Regai tingozarurirwa zvatinenge tazarurirwa naMwari toparidza izvozvo. Ndokusaka mambo pavakazorota hope dzavo, Mwari wakapa Danieri dudziro haana kuita defile himself nechikafu cheBabylon, but wakanga aendeswa kucollege. Uri kuona kuti college iri kubva kupi? Iri kubva kuna Satani. Every time panointroduced college inenge ichibva kuna Satani. But ngatimbobatai mavhesi maviri tinzwa kuti ko vakaparidza vakanzi vanoparidzei. Noti mumwe akazondifonera akaisa message paFacebook kanzi munoramba college kuti yakadi. College hakumbodzidziswa Satani, kunodzidziswa Mwari. Ati iwewe kana uri mwana pamba ukaonekwa na baba vemba uchibhadhara rent, vanokuomberera. Mwana wegrade 7 oya nerisitiso ndara this month ndakavha, unotanga kunzi waiwana kupi? Zvine basa randiti renti ndinobhadhara chero ndabhadhara, unorohwa kusvika wataura onzi ndinotora mari yako uko. Iye atambira mari anonzi munotambira mari yemwana ane 12 years munopenga. Akatsvaga imba pane yekugara ndiani? Matambira mari yemwana uyu kuti zvidi ko kana aba kwaanga ari. Pane zvinhu zvinofanira kuitwa naMwari zvekuti even ukazviita uchifunga kuti wazviita nemutoo kwawo Mwari hazvigamuchire, kwete nekuti waita zvakaipa asi nekuti haana kutendera kuzviita. Zviri kunzika zvandore? Jesu achida kudzokera kudenga anga aine 11 maapostles, Judas wakanga afa. Apa ndo patingade kunzwa apa Matthew 28 vesi ya 19 kusvika pa 20 ndo painoperera Matthew 28 ipapo. Tinoda kunzwa kuti Jesu akasiya ati, because kwese kwatiri kuno kure apa ndo pakatangwa checha. Paakati ndichavaka kereke yangu pamusoro peruware masuwa ya dheza anga ikurire, ndobva arembera pamuti, ndobva aitanga. Ava ndo vaive vashumiri vacho yekutanga 11 apostles. Panga pasina pastor, panga pasina evangelist, panga pasina teacher. Jesu haana kusiya agadza mapastors. Enda unoverenga mabhuku acho Matthew, Mark, Luke and John. Hakuna pastor munguva yaJesu. Kwaingove naJesu nemaapostles. Mapastors anotori maproducts emaapostles. Ma-evangelists maproducts emaapostles. Ma-teachers maproducts emaapostles. Vanhu vakasiyiwa chaivo pachechi maapostles. Ndo vatoda kuti tinzwa achivarayira. Akati kana matiparidzei reizai mari motanga college. Muzogadza mapasta achibva kucollege, muvapfekedza chigauni, muvanyorera certificate, muvapa masangano. Kana tikaiona vhesi iyoyo, I rest my case. Bvunza pasadi pako, kufunga kwako akasiya ati kuti Matthew 28 verse 19 to 20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Dzidzisai marudzi ose.
mubhabhatidze muzita raBaba mubhabhatidza muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai. Kureva kuti syllabus vanga vasingazonoitsvaga Jesu aenda. Vakatosiyiwa vainayo. Hauna kuzvinzwa. Vakasiyiwa vaine syllabus yacho kudhara. Kana muchiparidza musatsvage zvinyowa zvandakataura ndo zvamunonoparidza. Saka pasa kana avapo anodzidziswa nemaapostora zvaakadzidziswa naJesu. Pasa oparidza zvakadzidziswa naJesu zvaadzidziswa nemaapostora. Pasa kana achinoparidzirawo vanhu anoparidzira vanhu zvaJesu zvaakadzidziswa nemaapostora. Saka college inozowana nzvimbo papi pakati papa? Iwe kana uri pano iwe wakaatenda Bible college, uya nevhesi pamaika paizvezvi uvhure vhesi yawakavhurirwa musi wakajoina Bible college inonzi apa ndo patakatanga college napa. Iyi ndo vhesi yakatipa simba rekutanga college. Kana uinayo uya paBhayibheri izvezvi uya nayo. Usambotya. Vhangeri rinofanira kuti checked and balanced. Rege kungonzi vhangeri anoti toparidza richiti vhangeri rinoti magwara anoti. Kuroti kana indi paine vhesi yandapotsawo unogona kuuya nayo kana uinayo. Iyi maiki inoshanda. Uya nayo vhesi kana uinayo inoauthoriza guti kuvaka amfiki. Zvakupai 60 seconds ndakanyarara ndichimirira kuti anayo auye. Vhesi inotangwa nayo Bible college. Musauye neActs 19 ndichaiverenga iyoyo. Usatomboisa zvako nguva yako. We do not waste time nanu vakadhakwa. Pane vhesi 1 yavanoabusa inonzi Acts chapter 19. Ndichaiverenga futi iyoyo. Inotangira pavhesi 7. Mwari wakandiitira nyasha magwaro ndoaziva ufunga. Hapana anombofa akaita vhesi yandisingazivi panapa izvezvi. Kutaura chokwadi. Bhaibheri kubasa kwangu. Haumbofa wakaita, hapana anombofa akaita vhesi panapa yandisingazive inini. Kana kunharo hakuna. Kana mina huyai nani. Inyasha dzandakaitirwa idzodzo. Mabasa chapter 19 verse number 7. And all the men were about 12. And he went into the synagogue and spake boldly for the space of 3 months, disputing and persuading the things concerning the kingdom of God. But when divers were hardened and believed not, but spake evil of that way before the multitude, he departed from them and separated the disciples, disputing daily in the school of one Tyrenius. No vhesi yavanoti inotoreva kuti Pauro aita zveBible school. Ukanga uine mufungo iwoyo hauna problem yevhangeri, une problem yecomprehension passage. Book 6 New Ventures in English book 6. No problem yauinayo. Une problem yekudzidza chirungu chegrade 6. Hauna problem yevhangeri. Pauro akataita 3 months achiita nharo nevesynagogue. Vakatanga kuona kuti vakaomeswa moyo. Vakatanga kutaura zviri evil against that way. Against the way. Chainzi the way ivhangeri yemwanakomana waMwari. Ndokubva abva zvake musynagogue kati maita nharo ndoenda ndokunopinda muchikoro chaTyrenius. Maakaita nharo mazuva ese. Kureva kuti Pauro akanoparidza muBible college. Kureva kuti Pauro akanga avaka Bible college. Hatiti college ndeyaTyrenius. Akatouya kuzokakavara naTyrenius. Achiti Tyrenius wakazvitanga sei zvechikoro chako izvi? Uri wrong Tyrenius. Ndokusaka rati he disputed daily pachikoro chake. Saka izvi ndikaenda kuZifa ndikanokakavara neveZifa. Zifa yangu. Ndati ndikaenda kuZifa hausu.
ndikaita the whole day nchita nharo dzebhora iko yangu zifa kureva kuti ndinofarira zvebhora here zvezifa ko ndiri kukakavara navo sei kana ndichiwirirana navo kutokakavara kureva kuti hatisi kuita sei hatisi kuwirirana. Saka chikoro changa chiri chaTyrenius. Pauro akatosvika ipapo akakakavara naTyrenius. Hapabude dhokutiri reBible school. Saka ndati ndigare ndaitaura mumwe angati handizive mavhesi ese anoshandiswa nematsotsi toaziva futi. 30 more seconds. Kana paine ane vhesi panapa inojustifya kuexista kweBible college, uya uiverenge pamaika uti Living Waters iri ku10 World yeAFM yakatangwa nevhesi tototi katendeuke vanikana handei kweFM ana kasikana pasina ipa kweFM uye kuno kune vhangeri yechokwadi masikatano chaiwo buda haisi cheche FM mpanda wezvinyawo nekuti vanhu vese vanokuparidzirai havana kutumwa naMwari, vakatumwa necollege. Sezvakaita vanhu vevaprofita ava toda kubata pabhuku yaElijah. Mwari achida kutora Elijah akaenda kuTishibu akapfeka zijasi rake rine makushe engamera nebhanyi remuchiuno ndokutanga kurova. Haana kuenda kuSchool of Theology, kuchikoro chevana vevaprofita. Mwari akuda kuti Elijah abviswe panyika kuye Elisha. Akasiya chikoro akaenda kwaigara Elisha aitorima nemombe dzavo wake, akatorwa akatsiva Elijah. Chikoro chiripo, chikoro chiripo. Imagine kuti uchifamba nemukadzi wako ona musikana kuti dakuroora mukadzi wako ari pasaida ndovuka kuti panobuda chakanaka ipapo. Kana Mwari aivimba nayo kana kuti anga akaitendera, sei asina kutora kana muprofita 1 kubva paSchool of Theology, School of Prophets? Vese ana Amosi naana Habhakuku hapana kana 1 akatorwa pachikoro ichocho. Indava hachina kutangwa naMwari, isystem yaJerobhoamu mwana waNebhati. Ndokusaka chinzi chikoro chevana vevaprofita. Hachina record yekuti kune muprofita akafa Mwari akazotora mwana wake kuti aprofita. Mwari aitora munhu on an individual basis. Hatina mwana waElijah akaprofita Elijah afa, hatina mwana waElisha akaprofita Elisha afa, hatina mwana waIsaiah akaprofita Isaiah afa. Asi tinomuziva mwana waIsaiah ari muBhaibheri anonzi Mahashi-Lashi-Bhazi ari paIsaiah chapter 8. Hatina record yezviprofita zvaakasiya. Mwari aita akatora munhu 1 ndozvaatora. Next time anotora kune imwe imba, next time anotora kune imwe imba. Ava zvivana zvevaprofita izvi ndozvakati tasara handei kuchikoro. Pamwe tikaenda kuchikoro Mwari anotirangarirawo. Ndosaka Elisha akazosiya svika zvaakufa nenzara akati chigadzai poto huru. Vagadzirwa poto huru naElisha vakapinda futi musango kuti vamagaka emusango. Vanhu vevaprofita ka ndozvavanoita. Pamwe izvo zvaaripo mwana wemuprofita aya mabhururu ako. Indakatumwa kuzoparidza kuti kuwanikwe vana vaMwari kwete vana vevaprofita. Hamuna vana vevaprofita muBhaibheri, mune vana vaMwari. Saka kusauya kwamaita uku kureva kuti hapana ane vhesi inotsigira kuwanikwa kweBible college. Katobirei Mwari maoko. Saka unoramba uchienda kuchechi inoitwa zvinhu zvisimo mumagwaro, koinda une chivindi chakadaro. Kana kuchechi kwenyu mapasta achibva kuBible college hausi kupinda chechi, uri an occultist. Aiwazve inzwa kutaura kwaPauro kuti iye paakaparidza vhangeri akariwana sei, akaridzidziswa here pacollege. Because Pauro ndiye mushumiri ari controversial, nekuti asati awanikwa naJesu achienda Damascus aitove muFarisi. Kuti muFarisi kureva kuti graduate wepaSchool of Theology yepaJudha. Awaita muFarisi zvekungouya waifanya kutobudisa mapepa ako nevakasainyira vanofanira kuti vachinatsozivikanwa.
anga ari professor wako ndiani. Saka Pauro anga akatrainwa naGamaliel. He was the most successful theologian in his days. Hallelujah. Saka vanga vanoti Pauro 1 akanga akaenda college. Ndo yatuna kuverenga yoyo kuti Mwari paakatora Pauro akamutora at what point? Paakatanga chifarisi andipo paakaitwa maapostoli. Akatoita chifarisi chake akatambudza kereke kusvikira zuva raenda Damasco aine tsamba dzevaprista vakuru. Ndo paakaona Jesu azviratidza kwaari. Akanzi Sauro, Sauro, unonditambudzirei? Ngatinzwei Jesu achitaura naPauro musi waakarikurutwa. Akanzi aizoparidza here dzidziso dzaanga awana kucollege kwaakabhenga atenda zvakamupa qualification yekuti ava mufarisi. Tinoda kunzwa Jesu achitaura naye 26:14 dzamabasa. Apa aitaura namambo Agripa. Teerera. Zvinotarira amaita munenge muri kufunga kuti saka toita sei? Vanhu vese vatina vari kutiparidzira ndeve kucollege. Saka mushumiri chaiye tomuona sei? Malekishari ekumatheological college vamwe vacho ingochani, mamwe acho madrug addict, vazhinji vacho vandobuta fodya. Iwe unofunga here iwe kuti munhu angaende kucollege akaparidza shoko rechokwadi? Iko kuchidiwa kuti munhu abhadhare school fees aqualifya. Izvezvi kuAmvic kunodiwa munhu ane chirungu cheform 4. Kuliving Waters kunodiwa ane chirungu neMaths. Saka Peter akauya kuFM anoparidza iye asina grade 6. Saka chechi iri kuti toda vane chirungu. Jesu ari kuti ndezvenyasha kuti parege kuwana munhu anozvikudza. Saka totendani. Nekuti kana wapinda nekuti waqualifya hapasisina grace zve. Grace inobvisa qualification. Grace kupiwa chinhu chausinga qualify. Zvine wakaqualifya ukaenda nechirungu ukabuditsa mapepa ndobva waqualifya kuenda pacollege. Saka how can you preach about grace iwe wakaqualifya? Chinonzi grace kureva unmerited favor, something that you don't deserve. But kwenyu kuri kunzi itai sei? Saka mubvunzo wangu ndewokuti pamari yamuri kubvisa yeschool fees ropa ripaKalvari richaitawo chii? Muri kubhadhara kai? Ko zvazvinonzi Jesu akabhadhara in full. Pane yakazozara musiidzirwa $100 a month to Bismarck. Kare kare tundebvu tunenge kachikotora kachangotanga kachitorera vanhu mari pana Kwame Nkrumah aidisa vanhu matoto enjiva. Verengeke tinzwa kuti Pauro paakatanga kuparidza Jesu akamuti unoparidza chii? Zvekuchikoro kwaGamaliel ko chii chaaigona kuparidza chisiri zvaanga akadzidziswa naGamaliel? Yes. Zvino takaritavira pasi tose. Hatina Pauro mambo Agripa takazowira pasi musi watakaona Jesu achipenya. Ndikanzwa inzwi richiti kwandiri. Inzwi rakataura kuna Pauro rakati kuti norurimi rwechiHebheru. Wakataura nerurimi rwechiHebheru. Mazvita anga ari pananga achitaura kuti kana uchitaura nematongues unenge uchinamata minamato ine power. Wanga uchinyeperwa. Hakuna munamato une power. Chine power ndi Mwari wacho ari kunzwa munamato. Funzara pasati pakuti wazvinzwa here? Hakuna munamato une chii? Hakuna munamato une power. There are no powerful prayers, but there are prayers that are said to a powerful God. Chine power ndekuri kuenda munamato, kwetewo munamato wacho. Mwari
ndiye akasika malanguages ese ari panyika panapa. Hapana language yaasingataure Mwari. Uyu akataura naPauro. Tsokurudzeke. Zvino takatawira pasi tose, ndikanzwa inzwi richiti kwandiri norurimi rwechiHebheru, Mwari haana kutaura ndimi, achitaura naPauro. Akatoita sezvandiri kutaura, mfana Pauro uri sei? Pauro akati saka Mwari anogona shona. Udzari pasati pakuti Mwari anogona shona. Iwe usati wakuigona, ndiye akatoigadzira shona. Yes. Sauro, Sauro, Unonditambudzirei? unonditambudzireiko? Ini ndikati ndimaaniko Ishe. Zvinokuremera kupfuura zvibayiso. It defeats thee to kick against the pricks. Ndikati, ndimi aniko Ishe? Yes. Ishe akati, ndini Jesu waunotambudza. Asi simuka umire namakumbo ako, nokuti ndazviradza kwauri nezvizvi, kuti ndikuite munyai nechapupu. Ndoda kuti uive munyai wangu, uve chapupu changu. Saka aida kunzi anopupura, kuti chapupu kuenda kunopupura. Ainzi apupure here zvaGamariyo. Chezvawakaona, Uchapupura zvawakaona. Nezvandicharatidza nazvo kwauri. Nezvandichazviratidza nazvo kwauri. Nezvandichazviratidza nazvo kwauri. Uri kuona kuti zvaakatumwa unoparidza zvanga zviri zvii? Zvaakanga azarurirwa. Akanzi uri munyai wangu, uri chapupu changu. Enda unopupura zvawaona nezvauchaona futi zvandichakuzarurira. VaGalatia chapter 1 verse 11. Pauro vhangeri yaakaparidza akaiwana kuchikoro here. Apa anzi enda unoparidza zvandakuratidza. Enda unoparidza zvandichakuzarurira. Paridzai verse 11 nevaGalatia chapter 1. I certify you, brethren, nokuti ndinokuzivisai hama dzangu, that the gospel which was preached of me kuti ivhangeri yakaparidzwa neni is not of men, haina kuita seyavanhu, neither did I receive it, nor was I taught it by any man. nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu. So how did you receive it? Asi ndakaizarurirwa naJesu Kristu. Omberera Jesu maoko. Saka vhangeri haidzidziswe munhu kukorechi. Mari yese yamakabhadhara bamukuru ye, makatongotsengesawo mbavha. Vanhu vese vakatanga maBible college imbavha. Dzakapfeka masutu, dzinotaura chirungu, dzinonyora manotsi paboard, dziriko mbavha dzakadaro. Amviki college, ifraud center. Rungobirwa zvako mahara. Zvimazwi zvese zvauri kudzidziswa eschatology hazvimo muBhaibheri. Jesu akati ndouya sembavha, ndo mawiri arichaita. Iwe uri kudzidziswa eschatology. Hanzi rapture nemadzegadzega. Dai vaikubhadharisai vozokudzidzisai chokwadi bheta. Zvino ukabhadhara haupuwe chokwadi. Chokwadi chakanzi chinopuwa pachena. Jesu akati pa 10:8 dzaMateo makangopiwa pachena, chingopai henyu pachena. Iverenge iyoyo. Dai yanga iri yaMwari yaipuwa vanhu pachena. Saka uchiona pawasvika pano hapana pawabonda pachibhadharo. Ezvi kana ukaenda unongoenda futi. Hatimboti kochisiyaka kana. Otoenda ndichitoparidza kudai. Yes. Poresai vanorwara, Poresai vanorwara, mutsai vakafa, mutsai vakafa, natsai vana maperembudzi, natsai vana maperembudzi, budisai mweya yakaipa, dzingai madhimoni. makangopiwa henyu, Freely you were given, chingopaiwo henyu. freely you shall give. Iro gwaro riri papo. Zvino hwako upasta hune maresistance kufizo. Wasiyana papi na technician wokusitika nzuru. Akaita journeyman pa Paul apa. Wasiyana papi na accountant wokudeuta. Akaita aka achibhadhara mari. Iprofession kai. Hausi mushumiriwe. You are an employee of AFM. Saka uchiona unozotambira pay. Wakambona mushumiri anopuwa pay. Salary. Unotambira pay unopenga here. Unopuwa pay nani? Pana Jesu pana. Saka zvikanjira pay ndopuwa nani?
ungandipepe iwe unochitipepe unoziva kuti basa rangu rakakosha zvakati ndiwe muridzi wekambani yandinoshandira pano akamboshandira Star FM akandobvunza pei kuDelta unonzi kwana pakanzi Delta Beverages apasi pastation padoro pano panobikwa zvinodhaka enda kuStar FM kwaishanda zvino unoita pastor ane payslip iye Jesu achiti ndinouya ndakabata mugoyo wangu neruoko rwangu saka achasvika kuti vasati vatambira mira yapo imati vakatambira kudaro suturuka yuku ndavasatotambira panapa itai straight kiu panapa uperera Jesu maoko ari kuuya kuzobhadhara vasati vaita sei saka kutoshanda kweso kuziva kuti ndichapuwa mubayiro kana auya paymaster wangu iwe hausi paymaster wangu handitarisire pei kwauri Pauro akaparidza sei vaFilipi chapter 3 tangire pa 3 Philippians chapter 3 verse 3 yes nokuti isu tiri vokudzingiswa tinonamata nomweya waMwari tinonamata by the Spirit of God tinozvirumbidza muna Kristu Jesu tisingavimbi nenyama hativimbi nenyama isu kunyange ini hangu ndingavimba nenyama ndikada kuvimba nenyama ndinogona kuvimba nayo ini kana kuno mumwe munhu unoti ndinovimba nenyama kune vanoda kuvimba nemurero yaaiti nyama murero waMozisi zvikuru ini ndinogona kuzvikudza kudarika vanhu vese sei uchidaro ndakadzingiswa nomusi werusere according to the law ndakadzingiswa nezuva rechi8 ndiriwo rudzi rwavaIsraeri ndiri muIsraeri chaiye veimba yaBhenjamini ndiri weimba yaBhenji muHebheru ndiri muHebheru wavaHebheru pamurayiro ndiri muFarisei pamurayiro ndiri muFarisei pakushingaira kwangu ndaitambudza kereke ndaitoshingaira ndichitambudza kereke pakururama kunorehwa nomurayiro ndakanga ndisina chandinopomerwa ndakanga ndisina chandingapomerwa yes asi izvozvo zvaiva pfuma kwandiri yes ndakati ndiko kurasikirwa hako nokuda kwaKristu yes hongu zviro kwazvo ndinoti zvinhu zvose kurasikirwa hako ndakati regai tirasikirwe zvangu nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu Jesu uFarisi hwaari kutaura kuti ndaive nawo ndo hwaari kuti paverse 7 but what things were gain to me those I counted loss for Christ yea doubtless I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord for whom I have suffered the loss of all things and do count them dung that I may win Christ kureva kuti musi waakawanikwa naKristu akati chiFarisi indove izwi rekuti dung rinoreva ndove dzidziso dzekucollege indove kuti ndigaine Kristu saka imi muri kubhadhara mari yekunotenga ndove nekuti muri kuita 3 years muri kucollege ndove yamuri kuwana ndo iri kunzi naPauro ndakarasikirwa nayo musi waakatanga kuparidza negemenzi racho rechiFarisi akabva aribvisa ndokusaka uchiona kuti izvezvi ndo pauri kutodzidza kuti akanga ari muFarisi haana kushanda as a Pharisee akashanda as a servant of Jesus Christ as an apostle called according to grace nekuti zvaanga ari asati awanikwa naJesu waive uFarisi hwaanga wakawana kucollege achidzidziswa naGamaliel but zvanga zviri gain kwaari ari kuti ndakazviedza marara kuti ndiwane Kristu indove theology wakadzidza matoto pupu nekuti ukanatsoritsvaga muchiHebheruka izwi rekuti dhangi raireva tsvina yemunhu kwete ndove yemombe aitoti ipupu chiFarisi chandaive nacho ipupu saka kana uri theologian uri muiti wepupu you specialize in dung if you are a scholar you specialize in dung omberera Jesu maoko rinoita zvekuzarurwa 11:27 dzaMateo unzwa kuti vhangeri kana richiparidzwa rinoparidzwa sei rinoita zvekuzarurwa tichaverenga mavhesi maviri tobva tienda kubhuku yedu yaElijah usaende bhuku iyoyo yakanaka
yakanaka bhuku iyoyo. Zvinhu zvose ndakazvipiwa nababa vangu. All things are delivered of me unto me of my Father. Hakuna unoziva mwanakomana. No man knows the Son but the Father. Asi baba. Neither knoweth any man the Father but the Son. Hakuna unoziva baba asi mwanakomana. And he to whomsoever the Son will reveal him. Naiye mwanakomana waanenge achida kumuzarurira iye. Hakuna anoziva Mwari kunze kwekunge mwanakomana achimuzarurira. Hakuna anoziva mwanakomana kunze kwekunge mwanakomana aita sei azarura. Zvinoda kuzarurirwa zvevhangeri. Saka nyika yakatadza kuunderstand the operations of God. Ikati Mwari ada kujaira, ada kuita zvinhu zvake zvisina chatinoitawo. Takutojoinawo system iyoyo. University of Zimbabwe ndobva yaita department religious studies. Unotrainwa neUniversity of Zimbabwe kudzidzisa vanhu zvinhu zvekuenda kudenga. Unofunga kuti zvinobuda izvozvo. Vanhu kana vapasa degree rekuuniversity havasina kuenda kunotsvaga basa. Kana dziri nhau dzekunamata vanhu vanenge vaida kuenda kupi kudenga. Saka hadzisi dzekuti unopasa iye anopasisa asati auya. Unongokura bedzi. Jesu ndiye achati uyo apasa, uyo afoira, uyo apasa, uyo afoira. But ukaita zvekucollege Jesu anosara uya wapasiswa kudhara nevanhu. Akoni makatopasa kare. Isu tichigere unonzwa achiti handisati ndachibata, tiri kushingaira, ndinoisa nyama yangu pasi kuti ini ndakuparidzira ndirege kuti ini ndimene ndigovewo akaraswa. Zvinoreva kuti Pauro aiziva kuti handisati ndachibata ndogona kuchipotsa, regai ndidzikame ndozopasiswa neanopasisa kana auya. Zvinevo wakatopasa kudhara une madistinction. Ndida kuti uroyo unorwe mudikani. Izvezvi ndiri kutokuparidzira chokwadi. Zvandiri kuita izvi ndo zvakaitwa nana Pauro, ndo zvakaitwa nana Peter. Saka uchiona zvinowirirana, ndikataura ndobva ndaverenga, ndikataura ndobva ndaverenga. Saka uchiona college kwenyu hazvina pazvinobuda. Vanokutanga kuti good morning class, let's open our notebooks. According to scholar Hendricks. Kuti Hendricks ari papi? Zvonzi kumutsvaga kupi? Kuti ndakabata Bhayibheri zvonzi kwana. Hendricks ari muBhayibheri ripiro. Textbook rakanyora riri papi? Hendricks. Haumuwane Hendricks kucollege unomuwana. Anzanga ari kuGreece. Nawo asitse kuGreece, paGreece padhuze. Rwendo rwedu harudi ndege. Rwendo rwedu nderwemweya. Tiri kuenda kudenga kuna Mwari. Musatodze zvinhu zvinoora zviri panapa nepfungwa dzevanhu. Saka uchiona kucollege kana wakambokuenda unowirirana neni, hakutaurwe zvinhu definitively. Vanotaura vachiti schools of thought. Vanoti ndinganofunga zvakati, ndinganofunga zvakati, asi idea yandingi inenge iri more convincing. Zvino muri kudzidziswa maschools of thought evanhu. Iro shoko richiti uchenjeri hwenyika upenzi kuna Mwari. Ndoamuri kuti maschools of thought ari kudzoka. Uri kutadza kudzidza pfungwa yaMwari uchidzidziswa pfungwa yavanhu. Hallelujah. Amen. Iboiverenga 1:18 dzavaKorinte wekutanga. Umwe anoti makuti pfungwa dzevanhu dzatadza chii? Upenzi pakudi. Hallelujah. Amen. Yes. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparadzwa. Vanoparara tichiparidza kudai vanoti anopenga. Tichakuenda kucollege achida asingadi. Unonofunga kuti ukaenda kucollege uri kusvotesa ini. Izvo ina asi ndakatanga chechi, tachakatanga kudhara nemuridzi wayo. Zvandiri kuita panapa kuda kutokudzosera kuna Mwari. Ndawanga wakabiwa naSatani. Nevhangeri yaita kunge ndeyaMwari iyo isiri. Amen. Hakuna kana pastor anoziva vhangeri rechokwadi kana 1 kuFM. Kana uina uyani diski rake panapa tiri play tikuratidza kuti akatsauka pana. Yes. Asi kwatiri tinoponeswa isimba raMwari. Yes. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi
ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Ndichaparadza uchenjeri hwakachenjera. Yes. Ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Yes. Wakachenjera uripiko. Yes. Munyori uripiko. Yes. Muiti wenharo wenyika ino uripiko. Yes. Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika huve upenzi here. Yes. Nokuti nouchenjeri hwaMwari. Neuchenjeri hwaMwari. Nyika nouchenjeri hwayo. Theology nekuziva kwayo nemascholars ayo. Zvaisina kuziva Mwari. Yakatadza kuziva Mwari. Mwari wakafadzwa nazvo. Mwari akati kenge vekuAmviki vatitadza bhanya hanzi akafadzwa nazvo. Saka anoda kudii Mwari? Kuti vanotenda avaponese noupenzi hwokuparidza. Saka anozirikuruta vashumiri vake vanoparidza kunge vanopenga. Izvo anoda kutoponesa vanotenda, kwete vanorizina, vanogaya, nevanoresearcha, nevanobrowsa, nevanosefa. Kune mumwe anouya panapa azviporonga brain asikwera achigugula ari muswicho. Pfungwa dzevanhu ndo dzaanoya achikudzidzisa. Sorry. Saka anoparidza chokwadi ndeudini. Unoda kutsvaga mumwe nawo sikundoona. Unofuka pane chimwe chokwadi chinopfuura chandiri kuparidza panapa. Ini ndini nechokwadi. Hakuna chokwadi chinopfuura chandiri kukuudzai. Kana uinacho ingatatu yanacho wani. Hati kutogara kwamama akaita kureza kuti hapana. Ichi ndo chega chiripo ichi. Unoda tiri kudze mumwe mushumiri ndiri mushoma. Anoparidza chokwadi ndiye watoziva iye. Kana uona mumwe uya naye tomuvheta futi, kana aparidza chokwadi tomumbundira uri hama yedu rova, kana anyepa futi toti rimwe gava futi. Akangofana namakandiwa gara kuseri kushamana tokurova una chaunoparidza. Unoparidza chi? Hanzi saka mumwe anoparidza kunze kwenyu ndiani? Ndini ndoziva inini chete. Ndikanyare kudaro. Saka munhu wese akazviitira pano ndikareka kuzviitira ndonyara kuti ini handina kuzviitira, asi vamwe vese vazviitira. Saka ndotozviitira kuti tifanane nekuti tawanda. Unofunga kuti tsvina yakawanda inodyiwa here? Munhu anotodya nhunzi sadza neshwanhatu achisiya bhakiti rakazara nhunzi kudai so. Nhunzi anodzisiya kunyange dzakawanda hadzidyiwe. Ndozvakafanana nenhema, kunyange dzikawanda sei inhema bedzi. Kunyange dzikaparidzwa kwemakore akawanda sei inhema bedzi. Ndakazvarwa nhunzi dziripo kureva kuti nhunzi dzakatonditangira nanhasi hadzidyiwe kunyange dzakauya kudhara. Ndozvakaita nhema izvo. Andeye kuna Elijah. Kuda kuti nditi kuti anoparidza chokwadi kuti ndinyare kusara ndiri wani. Paulo zvaakapinda muGreece vaiparidza chokwadi vanga vari vangani? Anga asirega Paulo. Paakapinda muListra maamini neumwe anoparidza chokwadi Paulo. Ko paakapinda paDhebhe vanga vari vangani vaiparidza chokwadi? Anga ari wani. Saka akaitwa wenhema ndaanga ari wani. Handiti paari ipapo ndo panozowanda vanhu vachitobva paari. Tikazoona na Timothy kana ana Erasmus. Handikwa kutowanda kwavashumiri vachibva pana Paulo. Saka zvinotadza sei kuitika paHarare izvozvo. Iwo ukaziva chokwadi handatowanda. Saka ndikabvunza mumwe anoparidza chokwadi mumwe ndoti uyo ari papa anoparidza chokwadi ndakamuparidzira akachitenda, saka akuchiparidza tatowanda. Neuyo ari papa akuchiziva, uyo akuziva chokwadi. Saka handigone kuramba ndiri ndega, ndandiri kuparidzira vanhu vanotenda. Saka muchatoparidzawo chokwadi muchiti magwaro anoti. Ndandiri kukuparidzirai zviri mumagwaro. I'm not preaching about myself. Saka tichiparidza tichibva mumagwaro. Hakuna mumwe mushumiri anoita zvandinoita izvi. Hakuna mumwe mushumiri anoparidza vhangeri rigowanda mascriptures sezvandinoita ini pano. Pano patiri muHarare muno nemuZimbabwe nepamaTV station ese world yese hakuna anovhura mavhesi sezvandinoita pano. Saka dai uri mumwe usingaite godo uchitotenda Mwari kuti vhangeri ichokwadi yatangira munyika medu, yatangira muZimbabwe, vachatokwira ndege vachiuya muno. Kana nyika yarangarirwa inoudzwa Mwari wechokwadi, inoziviswa Jesu wechokwadi. Saka Zimbabwe iri muright direction. Mwari aiparidzira chokwadi. Hachimo muAmerica chokwadi chandiri kuparidza ichi. MuLondon hachimo chokwadi. MuBotswana hachimo chokwadi.
chichatobva muno chichibuda kunze kwenyika. Izvezvi 1 to 15 March tiri muSouth Africa tichichirova, dai tiri muJoburg, dai tiri muPretoria, East London, Durban, Cape Town. March uno 1 to 15 March 13 nacho chokwadi muSouth Africa. 22 April kusvika musi wa4 March wa May tiri muLondon nacho chokwadi. Izvezvi tiri kutoenda kuLondon nechokwadi. Tikutopinda nacho tosvika kuna Ashimolo toturi gava Ashimolo. Ungabve kuGhana kuenda kunonyepa uchinyepa chokwadi chicha unoparidza gara pasi. Tichatonovaudza kuti Ashimolo ari kukunyeperai tiri muLondon. Yes. Saka usambofunga zvako kuti tinoparidza tichita zvekuzengurira kana isu tikafunga kudya ibwa totanga nemusoro wacho. Kaona takabata muswe yakutopera. Usafunga kuti kubata muswe kuidya hapasisina kutoipedzesa. Hallelujah, hallelujah. Saka shoko rataverenga toda kuti tiriverenge zvakare. Tangire pa7 verse 7 ya 2 Kings chapter 2. Ndo panoenda Elijah achibviswa pakati pavanhu kuchisara Elisha. Chii chakaitika? Yes. Zvino varume vana 50 vavanakomana vaprofita avo vane vaprofita vatambotaura vaya varimo munyaya yaElisha. Ndo saka tatora nguva tichivabata. Ndo vatida kuzobata zvakanaka ivana. Vanakomana vei vana vamakandiwa, vana vamagaya, ndo vana vemaprofita. Maprofita acho anga asiponda anga akafa kwakwasara vana. Kureva kuti manu wacho akafa pamweya kudhara. Chasara zvana zvacho. Mabata babongo. Mabata babongo. Babongo vabati tichavabata manyirana chekuita hapana futi. Tichavabata makandiwa pano uchidhiniwa isi tichimubata. Hauna chaunombondiita. Kana usingade futi enda izvezvi. Atambokudedza pano wauya wega. Pauri ipapo pane do kautodeso unenge wakutoenda. Isitongosara chiri pari. Vakaparidzirwa nezvifundisi zvenzara zvaikunyengerere kuuya kuchechi. Wakambona chipatara chinotsvaga varwere. Chechi chipatara chemweya. Takabata shoko rinopa vanhu upenyu usingaperi. Saka atinyengerere vanhu. Anenge aluza iwe wakabva pano ndiwe. Hakuna kumwe kune chokwadi chinopfuura kuparidza pano. Iwe ndongatondinyengerera kuti paridzai kani. Zvino handinyengerere ndati akauya ndatumwa. Saka ndinoteerera akandituma. Hatisi chechi inonyengerera vatendi dzokai ndichikunyengerera unei. Injire shoko reupenyu nesadza saka anonyengerera mumwe ndiani. Hatikunyengereresu. Kana ukatoda kubuda chechi nhasi enda kunongouya vamwe vakadanirwa naMwari. Shoko rinoti vaakaziva kare ndo vaakatemera kare ndo vaakadana. Kutoreva kuti kuuya kuna Jesu kudanwa. Hakusi kunyengetedzwa kana kuvhuvwa. Tokupai mazoyo kana chechi yapera. Tikupirei mazoyo kumba kwako kuna mazoyo. Spa yakavhara. Inoteka mazoyo uno. Kana usina mari bika maheu. Wavika shoko pana. Tikunyengerere isu. Kunyengerera vatendi kuti wewe. Tazutapayo. Pangeri ndiriropa shamwari. Kunodiwa vasarangurwa chete vakasipa moyo. Jesu akazomboita. Vakomana vese vaenda Jesu akati dya nyama yangu vachiita vakati bodo. Zvokudya nyama yemunhu kwedu handei. Izvo aitaura zvokudya vhangeri havana kuinzwisisa. Ndobvaona Peter vasara vari 12. Akati kabida kuenda futi endai. Peter akati toenda kupi ndimi mune shoko reupenyu. Kanzi kana makadaro munongagone kugara. Tatari kabida kuenda futi endai. Nyengerere munhu. Jesu akati 5000 vaenda kwasara 12. Apana chiregei kundisiya. Akati vati munoda kuenda here? Peter akati tichiendepi? Kunoti ivo ndo vaitoona kuti kugara paari kunotibatsira. Zvino machechi amunopinda anoda kutorirai mari.
saka achikunyengetedzai kuti muwande kuti vakozotora yakati wandei. Zvinoizvi hatitsvage izvozvo. Da kuti uponeswe uchigeza kubuda mumba mako unyatsozoti ndikufambira vhangeri yemwanakomana. Ndini ndinobatsirika ndikapinda chechi. Haasi mufundisi anobatsirika. Kuenda kuchechi hakusi kunzwira apostle Chiwenga tsitsi kutoona kuti mweya wangu unoparara ndikasadzwa shoko remwanakomana waMwari. Verse 7. Zvino varume vana 50 vana vevaprofita, vanakomana vavaprofita, yes, vakaenda vakanomira pakatarisana navo vari kure. vakaona Elijah naElisha vachida kucrossa Jordan River. Saka ndipeiwo ane bhachi angade kuita Elisha wangu. Indoita Elijah, drama handisi Elijah. Uyai nebhachi racho asi bvisai bhachi. Ndiri kurida bhachi reyo. Saka Elisha anga ine bhachi rake. Anga ine chi? Andichaiverenga, tinoriziva tese. Rangarire makushe engamera. Anditika? Ndora aigara akapfeka. Saka vana vaprofita vakabvenge vatraya kudiscourage Elisha kuti asatevere Elijah. Sezvavachakuita vachakudiscourage kutevera Jesu. Saka Elisha aiti ndozviziva kuti Elijah achatorwa, siyanai nazvo. Saka vakaona Elisha achibva paGirigari naElijah, vakasvika paBheteri, vakabva paBheteri vakaenda paJeriko, vakazobva paJeriko vakatoenda Jorodhani. Saka uyai kuno. Saka Jorodhani zvaranga rakaita tingade kurifananidza nekalaini keBlake kana zvidhina zvitema. Raida kukroswa kuti vagopinda kuenda kumberi. But Elijah anga akuda kutotorwa. Elisha akaramba achingomutevera. Yes. Ivo vari vaviri vakamira paJorodhani. Ndokumira paJorodhani kudai, so vachida kukrosa. Jorodhani harisina bridge. Vanhu vese vaikrosa Jordan River vaibvisa tsapata dzavo. Israeri yaipfeka magemenzi, varume nevakadzi. Aizosiyana madesign. Varume vaizopfeka zvinenge zvimatrauzi mukati, vakadzi vaipfekawo zvavaipfekawo. Saka vaikunya zvimatrauzi izvo zvava zviri zvimwe zvikabudura. Rasiri trauzi raisvika kutsokawo, raigumira pamusoro pemabva. Kureva kuti kubva pamabvi kusvika kuzaso, munhu anenge aine dress rinenge rakapfekwa, ndo mapfekero avaiita vaIsraeri. Saka Elijah anga akapfeka kudaro, ndo jasi raanga akapfeka. Hallelujah. Amen. Chikunzika zvanotaura. Elisha on the other hand anga ari paside, zvanga zvakapfekwa naElisha hazvina kunyorwa. Saka vana vaprofita vakatevera vaigara muJeriko. Saka pavakaona varume vachibuda muJeriko vambobva kuBheteri, vambobva kuGirigari, vakati isiri vemuJeriko, varume ava ndevamwari, hameno zvinoda kuitika. Ndokutevera vari mumashure, ndokunomira senge panapa, vakatarisa Jordan River. Ndokuona Elijah naElisha vakamira kudai, vachida kuona kuti vada kuita sei. Elijah hanzi anotorwa, achatorwa sei. Yes. Ipapo Elijah akatora nguo yake, ndokubva abvisa jasi rake, akaipeta, ndokubva aripeta kudaiswa, akarova mvura, ndokubva arova mvura, ikaparadzaniswa napakati, ndokubva yaparadzaniswa nepakati. Imwe mvura ndokumirawo, imwe mvura ndokumirawo. Naizvozvo ivo vaviri vakayambuka pakaoma, ndokubva vapinda nepanga pachinzi nerechirungu on dry ground, kureva kuti havana kutota. Vakakrosa Jordan River, vakaoma, asi zvakakonzereswa nebhatyirani. Chii chakazoitika vakrosa? Saka vakakrosa ndokubva vamira mhiri kuno, kureva kuti vana vanga vari the other side vevaprofita havana kukrosa, vakasara. Ndakaiparidza nhau iyi nezuro, asi ndaiparidza kudaro Mwari akazotanga kundizarurira zvimwe, ndikaona kuti ndinofanira kuzvitaura futi zvimwe izvozvo. Vhangeri haipedzwe, inongomirwa. Saka mirai ipapo ino. Saka takaona kuti patakaibata nezuro kumidweek, Jordan River ndomuya makabhabhatidzwa Jesu naJohani Mubhabhatidzi. Elijah, Johani Mubhabhatidzi sorry, akanga kuramba kubhabhatidza Jesu, akati imi mungatondibhabhatidza. But pane mazwi, mirai ipapo, andiri kuda kuti averengwe pamusoro peJordan River. Iwayo akakosha zvikuru, ngatianzwei mazwi iwayo.
Jordan River yakaita sei. Pane mazwi akataurwa naNamani pamusoro pekusviba kwemvura iri muJordan River. Atoda kuti tibate pa 2 Kings chapter 5. Mushure mekunge Elisha amuti zvinyike kanomwe muRiver Jordan, iye akaramba. Verenga verse 10. Elisha akatuma nhume kwaari akati, enda unoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri. Maperembudzi ako Naamani anda kuti uzvinyike muJordan River kanomwe. Maperembudzi ako ubva apera. Yes. Uye wakanaka. Ubva wachena. Asi Naamani wakatsamwa akabva akati, tarirai ndakanga ndichiti zviro kwazvo uchabuda kwandiri. Akamira akadana zita raIshe Mwari wake nokupuruzirapo noruoko rwake, agoporesa maperembudzi. Ko Abhana naFaripari, idzo nzizi dzeDhamasiko, hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati paIsraeri here? Handingashambi madziri ndikava wakanaka here? Mvura yeJorodhani yanga yakasviba. Yanga yakaita sei? Yanga yakasviba zvekuti wainga usingagone kuinwa mvura iyoyo. Saka Naamani dzakanga dzakurosa Jordan River dzichipinda muSamaria. Dzapinda muSamaria ndopa dzakanzi naElisha, enda unozvinyika, kureva kuti dzaidzokera futi kuJordan River. Saka dzakanga dzatomboiona kuti yakasviba. Zvikanzi kwedu kuSiria kuDhamascus kune nzizi dzakanaka kudarika Jordan. Nenzizi dzose dziri muSamaria. Kune Abhana, kune Fapa, nzizi dzeDhamascus. But ndiri kuzvitaurira kukuratidza kuti zvinoreve, what does Jordan River mean? Saka vakatsimura Elijah naElisha, mvura ikapatsanurika, vakapinda on dry ground. Ndikadrowa straight line kubva pakanga pakamira Elijah naElisha, Elijah achizotorwa, ndichikurosa Jordan River kudai. Tinogadzira muchinjikwa. Saka Johani Mubhabhatidzi unoti kuna Jesu, Ishe handingakubhabhatidzei ndiri mudiki, ndibhabhatidzei imi. Zvikanzi naJesu, usadaro, ndibhabhatidze tizadzise kururama kwose. Zviri paMatthew chapter 3. Saka kururama kwaida kuzadziswa ndekupi? Tinoona kuti nzizi rwizi urwu rwanga rwakasviba, kureva kuti rwizi urwu Johani akanyikwa marhuri haanake, anobuda akatosviba, asina kucheneswa nerwizi, asi kuti atosvibiswa naro. Jesu achiuya kuzopinda muJordan River ari kuparidza kuti ndichaenda paKalvari. Handisi kuzobva paKalvari ndiine zvitadzo, ndiri kuda kutokucheneserai rwizi rwacho Jordan. Saka kureva kuti Jesu paanenge apinda muJordan River achabuda akatakura kusviba kwese kweJordan River. Kureva kuti vanhu vakanga vanyikwa muJordan River naJohani Jesu asati auya vakatobuda vakaita sei? Vakasviba. But Jesu kana apinda ndiye achabvisa tsvina iri muJordan River. Vanhu vanozopinda vakuwana masiyiwa kururama, tsvina yese yatakurwa nani? naJesu Kristu. Saka Jordan River inoparidza Kalvari, ndo pakaendwa naJesu akatakura zvitadzo zvedu zvese. Saka uri kuona kuti akaenda naElisha, vane vaprofita havana kukurosa vakasara. Nekuti Elisha tichambata kuti akatorwa sei naElijah. Haana kungotorwa ferere, akatorwa by divine election of God. Kureva kuti Elisha musanangurwa waMwari, ndiye akayambuka naJesu pamuchinjikwa akaenda kuNew Testament. Uku kwakamira vana vaprofita kumurayiro, ndoko vanonzi vanga vakamira vakatarisa ikoko, vachiona vanoyambuka zvavo vachiita sei? Vachiyambuka. Kureva kuti ukaita mwana wemuprofita haukurose Jordan River, unosara beyond kana kuti behind Jordan River. Vanoenda beyond ndo vasanangurwa vaMwari. But batya raElijah ndo ratakaparidza nezuro, handiro ratinoparidza nhasi. Nhasi tichaparidza vhangeri inonzi kusanangurwa
kwaElisha. Now, imi musakanganwa kuti muridzi webhashiki ndiElijah. Ndiye akaripeta kudai ndokubva arova mvura naro. Nyamba rwizi runoparidza muchinjikwa, asi mvura irimo inoparidza shoko riri mumagwaro mubhaibheri, shoko raMwari. Munenge muine vhangeri yemurayiro nemabhuku emurayiro, moita vhangeri yenyasha nemabhuku enyasha. Saka dzikanga dzakasangana mvura idzi hakuna anoyambuka. Dzikanga dzakasangana mvura idzi hakuna anoyambuka akaoma. Dzinoda kupatsanurwa kuti vanhu vazive kuti murayiro unogumira paKalvari, kureva kuti dzakasangana kusvika Elijah akurosa, kureva kuti rwizi kana rwakadai haruna muchinjikwa, asi Elijah akakurosa ndiye anenge ava muchinjikwa wacho. Kureva kuti pamuchinjikwa ndo panotanga kutsanangurwa vhangeri, murayiro womira kwawo, nyasha dzomira kwadzo. Saka dry ground iri kunzi vakazofamba vakafamba pairi ndo yanzi naJesu, I am the way, the truth and the life, paJohn 14 verse 6, ndiye nzira. Saka nzira yakaoma yakafambwa naElijah naElisha ndi Jesu ari kuparidzwa, but anga akawanda iye road uyu, road yanga akavharwa nemvura, kureva kuti bhachi kana rikasarova mvura vanhu vanoyambuka asi vanobuda vakatota. Kureva kuti vese vakamboyambuka Jordan River vakabva ipapo vakatota kunze kwaElisha naElijah. But Elisha handiye muridzi webhashiki, muridzi webhashiki ndiye Elijah. Elijah is a type of Christ. Nekuti kuenda kwaari kuita achitorwa achisimuka achiita kugara kuenda kudenga kugere Mwari, aiparidza kuti Jesu kana auya achasvika paKalvari, kana angokurosa kubva paKalvari obva adzokera kudenga kwaakabva, asi achadzokera anofanira kutanga ataura nevasanangurwa vake vaanoda kuponesa. Haleluya. Amen. Saka bhashiki raElijah rinoparidza vhangeri yaKristu. Vhangeri yaKristu ndiyo chii? Nekuti Jesu anotaura achiti, achishandisa Pauro paEphesians chapter 6 verse 13, pfekai nhumbi dzose dzekurwa nadzo mugogona kumira pazuva rakaipa. Sungai muzviuno zvenyu, bhanhire rezvokwadi, mosunga mushoka dzenyu kugadzirwa kwevhangeri yerugare, mobata chidzitiro chekururama, mobata nhoo huru yekutenda, mopfeka ngowani yeruponeso, monge muine munondo wemweya, iro shoko raMwari, ndidzo hembe dzekurwa nadzo. Saka 19:6 yaRevelation kusvika pa8 ino ndakanzwa izwi guru sekurira kwavamanda rinoti ngatifare, haleluya, nekuti Ishe Mwari wedu otonga. Ngatifarei, tifarisise, timukudze, nekuti mutambo wekuwana wegwayana wasvika. Mwenga waro gwayana wapiwa simba rekuti upfeke rokwe remucheka wakaisvonaka. Obva ati mucheka wakaisvonaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Bhashiki raElijah ivhangeri yaKristu Jesu, inova ndiyo foundation yamunozonomira nayo mubhaibheri, maakupatsanura nyasha nemurayiro, nyasha nemurayiro, kuti ugone kuzoti Mozisi paakataura izvi aitaura zvetestamende yemurayiro yanga yakapindwa vaJudha mairi. Asi kana tasvika paKalvari paJordan River panapa, hatirambe tichiona one river, toda kuona mvura mbiri dzakamira kumativi maviri. Iyi Old Testament, iyi New Testament. Chii chatinoona pakati? Tobva taona dry ground. Vanhu vaakufamba muvhangeri yaJesu Kristu kana mvura dzaita sei? Dzapatsanurwa. Kupatsanurwa kwemvura ndokwakanzi naPauro kuna Timothy pa 2:15 dzaTimotheo chipiri, study to show thyself approved before God, a minister that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kupatsanurwa kwemvura i rightly dividing the word of truth. Hallelujah. Amen. Saka pane genga rakabuda rakatota, kureva kuti kana ukaverenga bhaibheri ukaona murayiro so ukada kuuteedzera, kureva kuti watoteswa nemvura dzeJorodhani. But vanenge vari verudzi rwaElijah, verudzi rwaKristu, vakasvika paJordan River havatote. Hauvanzwi vachitibatai sabata, hauvanzwi vachitibvisai chegumi. Unovaona vachikurosa so vari padry ground vachitaura kuti vhangeri inotaura zvaJesu Kristu, asi tanga tiri paJordan River.
womuti makaoma sei kuti hatina kutota isu hatitotesi kune mvura dzejorodhani tinotodzipatsanura kudai toona mwanakomana akatitwasa toyambuka so toenda kuvhangeri yenyasha kureva kuti wese anoti abva pajorodhani haana problem unogona kuona kuti mwana womuprofita here kana kuti muteveri waElijah saElisha. Saka kwaita mapoka maviri, kwaita Elisha anotevera Elijah, kwaita vane vaprofita vanosara kuriva Jordan kumashure kwayo. Kana uri mwana womuprofita, number 1 unogona kutadza kukurosa Jordan River. Ukada kukurosa unokurosa wakatota. Kureva kuti munhu wese anoti ndinonamata adangobvunzwa kuti ko sabata munoriona sei, ko chegu munochiona sei, mvura dzeJorodhani makadziita sei. Akati takazongotota isu kuti amusi veboka raElijah muri vana vaprofita, isu veboka raElijah tinopatsanura mvura topinda pakaoma. Saka kudifaina anotenda zvechokwadi kunoonekwa nekudifaina nyasha nechi nemurayo. Right, mira ipapo zvishoma munogara pasi manje manje. Chii chakazoitika ivi? Zvino vakati vayambuka Jordan River, Elijah akati kuna Elisha, kumbira chandingakuitira ndichigere kubviswa kwauri. Yes. Elisha akati, ndipei mugove miri yomweya wenyu. Yes. Akati, wakumbira chinhu chinogozha, wakumbira chinhu chakaoma. Yes. Asi kana ukandiona ndichibviswa kwauri uchaitirwa izvozvo. Urikuona mfana uda double portion yemweya wangu. Mazwa anotaurwa naElisha, ndipei double portion yemweya wangu. Mweya mutsvene kuOld Testament before Jordan River vachiri kuno aipota achishanya achienda, but kuNew Testament after Jordan River anogara nekusingaperi. Saka zviri kudhimandwa naElisha ari kuti ndaakuda mweya mutsvene kuti agare neni nekusingaperi. Zvamaakudzokera kudenga tati Elijah is a type of Christ, ndigamuchidzei mweya mutsvene. Zvikati wakumbira chinhu chakaoma. Nyamba pari kunzi naElijah wakumbira chinhu chakaoma, ari kuintroduce zvakare muchinjikwa. Hakuna anowana mweya mutsvene kana ndisina kupfuura nezvinhu zvakaoma. I must suffer at the cross kuti vatsvene vawane mweya mutsvene. Ndopaya pakanzi naJesu paJohn 7:37, uyai mutore mvura dzichazovhaira mamuri semvura dzeupenyu. Zvikanzi waitaura zvemweya aizopiwa vanotenda. Mweya asanga asati apiwa nekuti iye akanga asati akudzwa. Kureva kuti kukudzwa kwaKristu ndokwaizoita kuti mweya mutsvene aite sei auye. Saka Elijah akumbirwa mweya mutsvene, akumbirwa a double portion of Elijah's spirit. Handisi kuda mweya wanga uri kuOld Testament waiita zvokuti vana Elisha vairidzirwa magandira kuti vabatwe nawo. Handidi kubatwa nemweya, ndoda kugara ndiri mumweya. Zvakazowakumbira izvi zvakaoma, but pandinotorwa ukandiona ndichitorwa unozviwana. Kureva kuti hauwane mweya kana ndisati ndatorwa. Ndo zvinonzi naJesu, zvakakunakirai kuti ndiende kuti mweya mutsvene agouya. Ndo mazwa ari kutaurwa naElijah, ukandiona ndichienda mweya unomuwana. Chii chakazoitika? Asi kana ukandiona ndichibviswa kwauri uchaitirwa izvozvo. Asi kana usingandioni ukasandiona hapana haungaitirwi izvozvo. Yes. Zvino vakati vachifamba zvavo vari kumhiri kweJorodhani vachingotaurirana havo, ngoro yomoto namabhiza omoto zvikasvika. Yes. Zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Yes. Elijah akakwira kudenga nechinyamupupuri. Chamupupuri ndo chakazotakura Elijah. Chamupupuri zvachinoita achibvunzwa kunzi chambosvika here ikoko, unongoona mapepa anofanira kunge ari pasi ari mudenga, mavha ari mudenga, zvigubhu zviri mudenga, mashizha ari mudenga, uswa huri mudenga. Chamupupuri chakasiyana nemhepo, chinotakura zvinhu zvinofanira kugara pasi. Haleluya. Nezuro takaiverenga, asi ngatiiverenge zvakare Ephesians chapter 4 verse 11 kusvika pa15. Tinoida vhesi iyoyo ndiyo inodifaina chamupupuri chakanga china Elijah. Saka anonzi akatakurwa nechinyamupupuri nekuti Elijah anga ari mufananidzo wezvinhu zvakanaka zvaizouya, asi zvisiri zvinhu zvacho chaizvo. But Jesu paakauya akadzokera kudenga, haana kutakurwa nechinyamupupuri. But even Jesu achikwira kuenda kudenga
pane chimwe chamupupuri chakasimuka. Ngatichinzwei. Zvino vakapa vamwe kuti vava apostora, Yes. vamwe vaprofita, vamwe vaivhangeri, vamwe vafudzi vamwe navadzidzisi, vakanga vari vafudzi, vamwe vari vadzidzisi, kuti vatsvene vakwanisirwe pabasa ravo rokushumira yes, nerokuvaka muviri waKristu, yes, kudzimana isi tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, tizive mwanakomana waMwari. napamunhu Saka wakura. pari kunzi ukandiona ndo pari kunzi kuziva mwanakomana waMwari. Isati tichiona Kristu nemaziso enyama. Pari kunzi kuona pane pachitaurwa understanding. Kuunderstanda mwanakomana muvhangeri. Yes. Napachiyero choukuru hwokuzara kwaKristu. Chiyero cheukuru hwekuzara kwaKristu. Kristu anofanira kuzara mauri. Kuti tirege kuramba tichingova vacheche. Tirege kuramba tiri vacheche. Tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi. Tigovhuvwa nemhepo ipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu, nedhokutirini rinonyengera ravanhu, namano nemano avo, kuti vatsause nokunyengera. Kureva kuti panokwira Elijah panobva pasimuka chamupupuri. Kureva kuti panodzokera Jesu kudenga panosimuka zvakare chamupupuri chaakudhifainwa naPauro chichinzi imhepo yekunyengera kwavanhu. Chamupupuri chakanga chiina Elijah chaive chamupupuri chaicho chaicho. But Pauro achitaura chamupupuri ichi akati every wind of doctrine. Saka chamupupuri chedoctrine chinosimudza mavhu. Elijah akati mweya wokumbira ndinokupa kana pandinotorwa ndikasimuka ukagona kundiona. Chamupupuri chinouya chosimudza mavhu. Mavhu aya obva atadzisa Elisha kusvinura maziso. Kana kuti anosvinura orega kuona Elijah ari kutorwa, ona mapepa ari mudenga, ona mashizha ari mudenga, ona huswa huri mudenga, ona mavhu ari mudenga. Nyamba kusimuka kwechinhu kunotaura elevation, kunotaura kukudzwa, kunotaura glory. Saka pari kunzi handigone kukupa mweya mutsvene kusvikira ndatorwa ndikasimuka ukandiona ndasimuka. Unobva waita sei? Unobva waona mweya wokumbira. Elijah ari kuparidza kuti Kristu haagone kutipa mweya mutsvene kana ari in body form, in human form. Waifanira kutanga apiwa zita riri pamusoro pemazita ose, wakudzwa naMwari, wava glorified. Ava glorified wagara kurudyi rwaMwari. Mweya mutsvene uruka nezuva rePentecost. Vanhu vobva vatanga kugamuchira mweya mutsvene pakutenda kwavo. Panguva yaglorify waKristu, kusimuka kwaElijah iglorification yaKristu nekudzokera kwake kudenga. Panobva pasimuka futi mapepa. Zvino kusimuka kana kuri kuglorifyiwa, kureva kuti mapepa kana mudenga isu takutarisa takadai ava glorified. Topamunonzwa vhangeri yemaBenz, vhangeri yemaiPad, vhangeri yemastands ari kuporodheo. Makuglorifya ivhu rasimudzwa nemhepo yedhokutirindi reprosperity. Riri kukutadzisai kuona mwanakomana akakudzwa naMwari. Kana madaro hamuna mweya mutsvene wamunowana. Panguva iri kusimuka mavhu, regai kuona mavhu. Maziso enyu ngaapfuure pane mavhu. Kuseri kwemavhu kuna Elijah. Kuseri kwezvese zviri kunzi risivha izvi kune mwanakomana akafira vatadzi vake, akakudzwa naMwari, agere pachigaro cherudyi rwaMwari. Saka izvezvi ndo dambudziko ratina. We are supposed to see Jesus as the only glorified Son of God. When we read the Bible, tikavhura magwaro toona mwanakomana achikudzwa, tikavhura magwaro toona mwanakomana achiita sei? Achikudzwa. But hatisi kudaro. Tiri kuona mapepa, tiri kuona mastands. Zvinhu zvinofanira kunge zviri pasi, nekuti kana tichifamba kudai takatsika mavhu, kureva kuti relationship yangu nemavhu ini inofanira kugara ndiri pamusoro pemavhu. Kureva kuti nyama inofanira kunge iri under subjection. Mweya ndiwo unenge uchitungamirirwa nemweya mutsvene kudzidza shoko raMwari. The moment yatinongoona chamupupuri, mavhu anofanira kunge ari pasi petsoka dzedu, anenge apadenga.
takutoona mavha ari glorified. Ndopamunoona hama iri paposta reconference. Uye conference mugodhirevha mahama kumavhaya mapepa yamudenga sei. Saka vari kuya conference havachaona Jesu manje. Vakuona hama ndo yamudenga. Vakuona Benz ndo yamudenga. Vakuona Lamborghini ndo yamudenga. iPhone ndo yamudenga. Pachinzvimbo chekuona Kristu kuti mugowana eternal life. Nda inoti vanofamba nemweya ndo vana vaMwari. Kureva kuti mweya uri kukumbirwa naElisha ndo unomita mwana wani? Mwana waMwari. Saka mubvunzo wangu kwauri wokutanga, uri kutarisa uchiona chii kana wasimudza meso ako? Panguva iri kusimuka Elijah ndonguva iri kusimuka chamupupuri. Chamupupuri chakataimira Elijah zvisingaite. Dai chakasimuka vachangokorosa Jordan River chaidzikama. Elijah osimuka. Hapana chiri kutadzisa Elisha kumuona, anenge achingoti ndiri kuona Elijah chete mudenga. Chamupupuri chakati aiwa panosimuka Elijah ndo pandinosimuka. Saka uchiona hakuna wakambozviti founder wechechi before the cross. Waibva watakwa namabwe musi iwoyo akwaibhodoka. Hawaimbozviti founder ukadokerwa uri mupenyu. Chakasimuka chamupupuri musi waakakwira kuenda kudenga pagomo reMoriya. Ndokukasimuka vanoti aiwa Jesu haana kumuka kuvakafa, akabiwa naana Peter, dzingiswai vahedheni kuti muponeswe. Chamupupuri chinoda kudisturba sight yavanhu. Nyamba munyora anoti takatarisa kuna Jesu muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. Kureva kuti kutarisa Elijah ari kutorwa yaiparidza kuona Jesu Kristu, kutarisa mwanakomana waMwari. Zvamavhura mapisarema makatarisei muri kuonei? Zvamavhura vaRoma muri kutarisei muri kuonei? Hamudaro here muri kuona mavhu? Hapana here chamupupuri chakusimukirai? Muri kuona maelections? Zvikubvu zviri mudenga kaizvi. Hallelujah. Amen. Chamupupuri chakaita mistake. Chakauya nemano. Elijah pamusoro, chamupupuri mumashure. So tukasimudza maziso ako soka, hautange kuona Elijah, utanga kuona chamupupuri. Zvokuti kana maziso ako asina kusimba unobva wangotsinzika. Da ukavhura maziso kuine majecha ari mudenga unotosvora. Kana wazobvunzwa wakatsinzika kuti waonei, unoti ndaona chigubhu so nechinenge chishanga so handaunyatsoona, ndazokurumidza kuvhara, mhepo yacho yakawanda, madhaka acho awanda. Saka uchiona vakaparidza vanozungurikana vakutaura ndimi. Kundimi dziri kutsvagei musemoni yamuri kuparidza? Majecha awanda. Omberera Jesu maoko. Vhangeri yakanaka zvikuru. Saka tinofanira kuona Jesu. Kana tichiverenga magwaro tionani zvedu. Tirege kuona chii? Now, usaite mistake kaiwe yekubva pano satapedza. Uri kuona zvinhu zvese zvakadonha panapa izvi. Zvigubhu zvebronco, zvemaheu, zviguri, umbrella, zvimakadbox, zvigubhu zvemvura. Chamupupuri chikauya panapa chinozviisa zvese mudenga. Zvoti uchiona kwa kuteteka, uri kutarisa chaunoda. Chebronco rikangosiyana nacho. Asi chemaheu ichi totochitsvaga. Saka heresi ndo zvainoita ndechamupupuri. Ari panyaya kuti ndida kudzinga madhimoni eurombe, ari panyaya kuti ndouraya varoyi vako, ari panyaya kuti unoita mari ukandipa yako sidha ukomborerwe. Ari pano makandiwa anobva ati ndida kuti uye kulife haven 1-on-1 nemuprofita. Magaya anenge achikoti right now. Guta anenge achiti ngatishandei matarenda. Mwazha anenge achiti Afrika yedu. Zvawanda zviri mudenga manje. Zvekuti hapana anoshayiwa chake chekuturunura.
vamwe vanopfeka maunifomu matsvuku, vamwe vekrimu, vamwe veblue, vamwe vanenge vaine zibhandi rakatandikira dzvuku. So hanzi tiri vabvuyi vaine nyanga yenyati vane chavo chigubhu chavakatora changa chasimuka mudenga. But kuseri kwezvigubhu zvese izvi nezviguri zvese zvamakatora izvi kuna Elijah ari kuseri. Dai maramba makatarisa kugwayana rinobvisa chivi chenyika, arimo Jesu magwaro. Hazvina mhosva makatora magwaro mukagadzira thimu yegore. Kuseri kwethimu yegore kune thimu yeumambo hwaMwari inonzi Jesus Christ. Hallelujah. Urukomborewo here mudikani? Yes. Saka vadikani, chenjerai. Dai Mwari akandiitira nyasha ndikasatadza ndikagona kubata nhau dzese dzandakapiwa ndikupei nhasi. Alright. Saka chii chakazoitika? Elijah akakwira kudenga nechinyamupupuri. Yes. Elisha akazviona. Elijah akati kana ukandiona, haana kuti kana ukaona. Kureva kuti zvekuona zvinogona kuwanda, but kuti uwane double portion iri kudiwa unenge wamuona, unenge usina kuona. Vese vanoti tinoita sei, asi vanomuona ndo vashoma. Rufaro kwamuri ane zvaaona. Umbera Jesu maoko anenge aine chii, but vari kumuona manje ndo vari kushomeka. Elisha akamuona. Kuuya kwako pano waona zvakasiyana mudenga mauri kutarisa. Mubhaibheri mauri kuvhura une zvakasiyana zvawakamboona. Mwari akuitira nyasha kuti uye pano ugowanawo mukana wekuona Kristu akakudzwa naMwari mushure mekunge atambudzika paKalvari. Ndiyo yega nzira yaunoponeswa nayo iyoyo. Chii chakazoitika? Elisha akazviona akadanidzira achiti, baba vangu, ngoro yaIsraeri navatasvi vayo vamabhiza. Enda unoverenga chapter 19 chaibata manje. Ndo pakarikirutwa Elisha naElijah. Hapana pakambonzi baba vangu kuna Elijah naElisha kunze kwekunge Elijah atorwa. Kureva kuti pavakatofamba vese vachidya vese haana kumboziva kuti ndiye baba wake. Kureva kuti vese vari kuti guti ndi baba wavo havana kumuona achikudzwa. Ukaona Kristu akudzwa naMwari so ndo paunotanga kuti ava ndo baba vangu. Saka akati iye, musaedza munhu ari panyika baba venyu. Kureva kuti achifamba kudai anga asingada kuti vamuti baba. Nda akanga akauya akapfeka muranda, akauya akapfeka huranda. But paanongokudzwa bedzi ndo paanotanga kunzi chii, baba vangu. Saka vese vari kutora munhu vachimuti baba havana kumuona achikudzwa. Uri kuzvinzwa here shamwari? Yes. Akasazomuonazve, haana kuzomuona zvakare. Akabata nguo dzake akadzibvarura napakati. Omberera Jesu maoko. Nguva yaakaona Elijah atorwa ndo yaakati yanguva yekubvarura nguo. Takaparidza Job series tikaona kuti shamwari dzaJob, Eliphaz muTemani, Bildad Mushuhi naZofa muNaamani vakati vanzwa zvekutambudzika kwaJob vakauya vachimuona vakabvarura nguo dzavo. Nyamba nguo tati dzinoparidza doctrine nekuti nguo yaElijah inoparidza doctrine raElijah. But Elisha achifamba naElijah asati akudzwa aitove nenguo dzake dzanga dzisina kubvaruka. Kureva kuti pane nguva yaunotomboti uri kunamata, but kunamata kwako chaiko kunotanga musi waunokorosa Jorodhani waunosvika pamuchinjikwa. Musi waunoona Kristu akudzwa naMwari ndo aunoti ndakubvarura chiFM chese, ndakubvarura chiZion, ndakubvarura chiZayocha, ndakubvarura chiUFI. Ukakuona Kristu akudzwa haurambi wakapfeka dzawakanga wakapfeka dzekumusha idzi. Saka Elisha anga ine dzekumusha, but musi wakatorwa Elijah ndo musi waakadzibvarura.
musi wakakudzwa Elijah ndo musi wakadzibvarura. Ausati wabvarura ka uchiri kunzi madzibaba iwewe. Unonzi madzibaba uri munhu wanu unopenga here iwewe. Uri vana baba vangani iwewe. Uri kureva kuti ana baba vanogara mauru makawanda kunge region. Saka uri kunzi madzibaba iwe uri munhu wanu. Inguo dzekusoweka idzi. Uchabvarura here? Kureva kuti ukaratidzwa Jesu akakudzwa naMwari nemushumiri, tichaona kutendeuka kwako kana wabvarura nguo dzawakabva nadzo kuGirigari, nguo dzawakabva nadzo kuJeriko, nguo dzakabva nadzo kuBethani, unobvarura. Akatombokrosa Jordan River aine nguo dzake, but paakaona Elijah achitorwa akati yanguva yekudzibvarura. Uchiri kunzi museya mwaka iwewe, uchabvarura rini useya mwa wako? Uchiri kunzi shumba iwewe, nguo idzodzo uchabvarura rini? Ngatichanei nayo tiri kumhanya. Ingoti nepasati pakuwasi wakazobvarura here? Nguo dzinotaura zvakare hunhu hwekare, ukoronyera, upfambi. Unofanira kubvarura kana waona Kristu achikudzwa naMwari. Zvinongoitika bedzi kana waparidzirwa vhangeri yakatwasuka. Yes. Akanhonga jasi raElijah rakanga rawa kwaari. Dzokorodzai pane pamusina wanyatsoverenga zvakanaka. Akanhonga jasi raElijah rakanga rawa kwaari. Ombera Jesu maoko. Akangoona rati pu kudaiso. Akati kujasira saka mudharanga ndautakura bhaji razodona ndapinda vakomana ndiro rakatsemura Jordan River ka nekuti Jordan River uchazoona kuti pavakakurosa rakanga ravharika. Ivo ndopanjira kuti Elijah akanga aita utsinye, ndiye anga aine bhaji ndaakanga akuenda naro, anga akurosa nemwana osiya richivharika. Mwana anokurosa sei? Nyamba bhaji karipuwa wese rinopiwa akamuona achikwira. Ombera Jesu maoko. Iri kunzwika here? Uye kukurosa on dry ground hakukuroswe newese, kunokuroswa naane bhaji. Uri kuona maconditions acho. Kuti ukurose pa dry ground unge uine bhaji raElijah. Kuti unge uine bhaji unge wamuona achikwira. Saka Elijah akakurosa ndobva atsemura ndopaso ndobva avhara. Akati ndatuka ndiona ndichitorwa champupuri chichasimuka, ukavhara maziso hauri wani, ukavhura ukaona zvigubhu zviri mudenga hauri wani. Ndobva aenda zvikanzi ukangogona. Saka Elisha, ngatingoti Elisha akakumbira double portion taidudzira. Handiti tati kuwana mweya mutsvene zvakazara anogara mauri nekusingaperi. Unlike zvaiitwa naElijah asati akurosa Jordan River, iOld Testament yaipota ichibatwa nemweya. Haana kuzombonyora kuti akazoiwana sei double portion. Panongozonzi bhatye rakadonha. Kureva kuti kudonha kwebhatye Elisha haana kuita rekungova kuisa huku pachimuti so oita yekudhonza Elijah achikwira iwo uchisotora bhatye kudai kuita mano. Kudonha kwebhatye raElijah, Elisha akangoita kuti ratodonha rasara. Kunotaura nyasha. Chinotiwanisa mweya mutsvene, chinotiwanisa salvation, chinotiwanisa forgiveness of sins chii? Inyasha dzaMwari. Handiti? Saka Elisha akatora bhatye akati arasara tati bhatye raElijah rinoparidza doctrine raChrist Jesus. Kureva kuti waakuuya kuzoverenga bhaibheri uine sound understanding yedoctrine of Jesus Christ. Kuzomira paJordan River kuuya kubhaibheri uine sound understanding yedoctrine of Jesus Christ. Yes. Akadzoka akamira pamhenderekedzo yaJorodhani. Akatora jasi raElijah rakanga rawa kwaari. Akati riripo iwe mvura unofuka kuti unondijairira ndara aenda but bhatye rake riri pano. Kristu akakudzwa naMwari asi doctrine rake tinaro pano. Omberera Jesu maoko. Jesu wakakwira akaenda kudenga, tine bhatye rake panapa, tine doctrine rake panapa.
kureva kuti kana bhachi raElijah riripo, Elijah aripo. Kureva kuti kana vhangeri raKristu iripo, Kristu aripo. Amen. Kana Kristu akanzi akadzokera kudenga, asi kana vhangeri yake iripo, aripo pano. Akaita sei Elisha? Akatora jasi raElijah rakanga rawa kwaari, akarova mvura. Akati, Ishe Mwari waElijah uripiko? Mwari waElijah uripi? Ndo inonzi namakandiwa, ukanama uchiti Mwari ndinzwei, havakunzwei. Unofanira kuti Mwari wamakandiwa, uchiteedzera Elisha. Hana kuiverenga zvakanaka mano. Anongoreba zvisina nebasa rese. Verenga itinzwe. Zvino akati arova mvura, ikaparadzaniswawo napakati, akatoirova. Saka Elisha akaita zvinhu zviviri. Akati Mwari waElijah uripi? Akazorova. Chakatsemura mvura chii? Kurova. Kureva kuti Mwari waElijah hazvina kushanda. Mvura haina kumbozvivhunduka. Akadai akati Jordan waswira sei? Tambo ukurosa pano. Munhu waMwari anga aripo. Azoenda zvake ndivhuriro. Ikaramba yakati kwindi. Mwari waElijah ikaramba yakati kwindi. Ndopa akatozoti regairikoteedzera oda dzamudhara. Ndobva arova. Ndobva atsemuka. Ndobva Elisha akurosa uyai. Kureva kuti Elisha akakurosa naElijah on dry ground. Elijah ndobva aenda. Angoenda Elijah akakurosa futi kudzoka on dry ground. Kunoku ndo kune vana vaprofita kuno. Kureva kuti kana waponeswa haubva waenda kudenga. Unodzoka kupinda munyika mune vanhu vasina kuponeswa. Wotanga kuvaparidzira vhangeri. Wovera Jesu maoko. Hallelujah. Saka vazhinji vedu kana akarwara anotanga kuti in Jesus name uda kutsemura mvura. Mvura hadzinzwe mazwi ekuti Mwari waElijah. Dzinoti whether wati waElijah kana waElisha, panapa panoshanda batchke system. Ende batchke racho kwete rako futi. Unogona kuirova ka 1000 nerako rikatotota. Batchke rinoshanda nderani? Kureva kuti vhangeri rinoshanda nderani? Ndorochinja zvinhu. Haugona kuti in the name of Jesus, in the name of Jesus. Watanga mistake ya Elisha. Uri kuita Mwari waElijah haina kushanda iyoyo. Yakashanda ndeyekutsemura nebhatchke. Hallelujah. Amen. Kureva kuti kana Mwari akusanangura anokuzarurira zvake. Kana waane zaruriro wakuenda kumagwaro manje. Wakunovhura chero bhuku yawavhura. Wakutsemura bhuku iyoyo nedoctrine understanding yauinayo kare. Hazvina mhosva wadedicata 24 hours dzezuva rimwe chete uchida kuvhura bhaibheri kuti urinzwisise kana usina understanding yawakazarurirwa represented nebhatchi, uchangobuda wakaita sezvako wakatota. Vazhinji vedu vari kuverenga bhaibheri, vari kupinda muJordan River vachibuda vakatota. Kunongori nerudzi rwaElijah chete wakasanangurwa ndo runobuda rwakaita sei? Wakaoma. Hallelujah. Amen. Right, mashita intore nzvimbo iyi bachike kudzosera manje manje. Now toda kuti timboona kuti Elisha uyu akazenga nebhatchke akatorwa sei naElijah. 1 Kings chapter 19. 1 Kings chapter 19 verse 15. 1 Kings chapter 19 verse 15. Zvino Ishe akati kwaari, Ishe akataura naElijah akati kudii? dzoka nenzira yako yokurenje reDhamasiko. Yes. Kana wasvikapo uzodze Hazaeri ave mambo weSiria. Yes. naJehu mwanakomana waNimshi umuzodze ava mambo waIsraeri. naElisha mwanakomana waShafati weAbheri Mehora aibva kuAbheri Mehola ndo kwaigara Elisha mwana waShafati. Enda unomuzodza umuzodze ave muprofita panzvimbo yako.
Saka Elijah haana kutora Elisha nekuti aida. Akatotumwa nani? Uchiri panzeri shamwari wefaroko rwavo. Elijah akatumwa nani? Akanzi enda kuAbel Mehola utore Elisha mwana wa Shafati umuzodze ave muprofita panzvimbo yako. Verse 19. Naizvozvo akabvapo akandowana Elisha mwanakomana waShafati. Ndobva ipapo Elijah ndokubva anowana Elisha mwana wa Shafati. Wakanga achirima nenzombe dzakasungwa pamajoko ane 12. Aitorima ne12 yoke of oxen. Kuroti airima nemombe 24. Yes. Iye ari pajoko re12. Iye anga ine joko rechi12 racho. Elijah akapfuura nokwaari. Ndobva Elijah uyaya paipo. Elisha ngauye, Elisha aende. Saka itauke makabata gecho. Imi mombe ndekumberi kwa Elisha. Ndimi mombe. Right. Tanzwa Mwari achirayira Elijah kuti atore Elisha amutsive amuzodze. Elijah ndopaari kunzi akaenda akanomuona achirima nemombe 12. Iye ndiye anga ine dzechi 12 dzacho. Yes. Akakanda nguo yake pamusoro pake. Akakanda bhatya rake pamusoro paElisha. Iye akasiya nzombe. Ndokubva atosiya mombe dzaairima nadzo Elisha. Akamhanya achitevera Elijah. Ndokubva amhanya ndokuuya kuna Elijah. Akati kudii? Nditendere henyu ndimbondosveta baba vangu namai vangu. Ngakunooneka vabereki vangu. Ndigokuteverai. Ndozokuteerai. Iye akati kwaari, chidzoka hako nokuti ndakuiteiko? Ndakuita sei? Enda hako. Akadzoka pakumutevera, akatora nzombe nejoko iro, akadzibaya, akagocha nyama yadzo, achiita nhumbi dzadzo huni. Ndokupa vanhu. Akatora majoki nezvikei nezvitorobho akaisa brai. Mombe dzaairima nadzo ndobva aita brai akadzigocha. Get out. Kurima kuita sei? Ndakuenda kugraft church zvokurima ndakuregera. Dzara akajaidza. Mombe dzadziri dzababa wako. Wakatoona kutorova brisket. Yes. Ndokupa vanhu ivo vakadya. Vanhu vakadya nyama iyoyo. Zvino akasimuka akatevera Elijah akamubatira. Ndokubva atanga kushanda naElijah. Saka tate Elijah is a type of Christ. Waona kuti Mwari akatenda unozodza Elisha. Hatina kunzwa kuti Elijah akatora chigubhu chemafuta akadira pamusoro paElisha. Nokuti ndonzira yaizodzwa munhu nayo kuOld Testament. Akanoisa bhatya rake pamusoro pani. Tati bhatya chii? Kureva kuti wese anorikurutwa naMwari. Kristu anonesa doctrine rake pauri. Kana watopiwa vhangeri watozodzwa. Wakutofamba nevhangeri. Haana kumbonotaura naye. Manzwa mazwi Elijah rei. Elijah akangoskorova Elisha nebhatya rake. Elisha ndobva atoziva kuti kudani kwawo takutoenda. Shamwari. Zvokuti pakati pedu dai pakauya rudzi rwaElisha. Vanoziva kuti kana vhangeri randiguma ndakutosiya mombe dzandanga ndichirima nadzo. Elisha akati ndikasiya mombe dzangu dziri mhenyu ndichatanga kudzifunga. Ndakusiya ndadzigocha. Kureva kuti kana ndakutevera Elijah hapana chekudzokera. Makagocha mombe here. Kuti mukutopota muchienda kunodzikama. Mukatera mumbodzokera kumombe. Mukatera mumbodzokera kumombe. Hallelujah. Amen. Verengai John chapter 6 verse 44. Hakuna munhu ungauya kwandiri. Hakuna munhu anouya kwandiri. Kana baba vakandituma vasingamukwevi. John chapter 10 verse 11. Yes. Ndini mufudzi wakanaka. Yes. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Yes.
usati ari mufudzi wamakwai. Yes. Makwai asati ari ake. Yes. Unoti kana achiona bere richiuya. Yes. Unosiya makwai. Yes. Ndokutiza. Yes. Bere rinoabvuta. Yes. Nokuaparadza. Yes. Unotiza zvaari muranda. Yes. Haana hanya namakwai. Yes. Ndini mufudzi wakanaka. Yes. Ndinoziva makwai angu. Makwai angu anondiziva ini. Saka Mwari akataura naElijah, enda unozodza Elisha mwana waShafati, haleluya, ari kuAbhel Mehola, nekwaari kwacho ndokubva akuudzwa. John chapter 17 verse number 1 to 3. Jesu akataura izvozvi akatarira kudenga akati, Baba, nguva yasvika, kudzai mwanakomana wenyu, kuti mwanakomana akukudzei imi, sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose, kuti vose vamakamupa avape upenyu husingaperi. Muberere Jesu maoko. Lese vamakamupa. Kureva kuti Jesu haasi kuzoponesa munhu wese, ari kungoponesa bedzi vaakaita sei? Vaakapiwa nani? NaBaba. Hakuna anouya kwandiri kana baba vangu vasina kumukweva. Ndinoziva makwai yangu, makwai yangu anonzwa izwi rangu. Saka uchiona haana kumboti ndimani, koma ndiroverei nebhatya renyu, natsogarai pamunyatsonditsanangura kuchechi kwenyu kunodzimwa madhimoni here, munodemonstrata pawa here, kunochengetwa here nherera, ko pakuviga vanenge vafa munoviga sei? Kungorohwa nebhatya nekutoita sei? Nekutotevera. Zvinewo kana ukanzwa bhatya rakurova so, unotanga kubvunza. Saka apostoli vacho vanogara kupi? Vane makore mangani? Hausi musanangurwa iwe? Elisha airima nemombe ne12 yoke of oxen. Payoku panenge paine mombe 2. Kureva kuti anga aine mombe 24. Hanzi dzekupedzesera dzacho ndodzairima nadzo, ndodzaakauraya. Kureva kuti haana kuuraya madhonzi ese airima, akangouraya aairimisa iye. Kureva kuti dzakatowanda ndodzakasara. Saka every yoke of oxen yaive nemumwe airima nayo, iye aive ne1 peya yemombe. Vanoponeswa vakawanda. Out of 12 people vairima mumunda maShafati, 1 ndiye akatorwa. 11 yoke of oxen nevairima nadzo vakaita sei zvavo? Saka even patiri kuti bva kuFM uye uvhangere chokwadi, havasi vese vachabuda FM, vazhinji vachasara mumunda nemombe. Mazvitei oibhatya uri musanangurwa here shamwari? Iri kabhatya rakurova nhasi, tinoda kuona kuti uchibva pano uchadzokera kumunde kana kuti uchatevera Kristu. Handidi nguva yese yawairima nemombe waita tisati tarohwa nebhatya, nhasi rakurova, iri vhangeri rataparidzai. Uchibva pano tinoda kuona kuti uri kuenda kunouraya mombe. Kochero kuti bombe ndiro utonodzifudza. Daurima nadzo futi mangwanani. Akagocha nyama yacho, akapa vanhu. Hatina record yekuti akatora mapisi akaigira Elijah, akaita mazuva zvaakaita izvo zvinomboita 1 day. Anonzi nevanoverenga anenge akatiita 3 days. Elijah akamugaririra. Mfana aripi wakangoita unotora mfana zvikanzi akugocha ari kwaMereki. Haana kumbotakurira Elijah kana pisi imwe chete, akapa vanhu, kureva kuti haana kupa men of God. Nekuti nyama yaairima nayo, mombe dzaairima nadzo dzinotaura upenyu hwemunhu asati aponeswa. Saka haigona kuya nezvitadzo izvozvo akapa kuna Elijah. Akapa vanhu vekunyika akati, sarai nenhema dzenyu, indakuenda kuna Mwari. Ndawanikwa neshoko rechokwadi, rarova mwoyo wangu, ndabayiwa mwoyo neshoko, ndakutevera Jesu Kristu. Ngatisimukei vakagara. Haleluya. Saka nguva yese yandanga ndichinakirwa nevhangeri, ndanga ndichinyanya kutarisa nhau yekuti vanhu vazhinji kana vachitaura nhau yebhatya
vanonyanyoridira kutsemura Jordan River. Nyamba kuti uwane bhatye aitangire pakuzodonha kwaro Elijah achitorwa. Ndiro rinofanira kunge rakakurova musi wawakamutevera. Kune vanogona kuteera Elijah sezvakaita vana vevaprofita vari kunzi vakazosara mhiri kwerwizi. Elijah akaenda naElisha vakakurosa. Avaitomutevera but vari a distance away from him. Hatina record yekuwanikwa kwebhatye navo. The reason is simple. Vakangomutevera nekuti vaingoonawo minana yaaiita. Wakambomisa mvura, wakawanza chikafu kumba kwechirikadzi yeZerepati. Akambonzi Elijah wamutsa mwana wechirikadzi yepaZerepati. Elijah apuwa chingwa nemakunguo. Elijah auraya vaprofita vaBhaari paMount Carmel. Saka zvese izvozvo vaizvinzwa kuti Elijah ane zvaari kuita sei, zvaari kuita. Ndo zvavaimuteverera. Vanga vasiri vadzidzi, vanga vari mhomho, chaunga, vaokeri. Kunongori ne-one ainyatsove mudzidzi waElijah ndiye Elisha. Udzidzi hwake hwakagadzirwa nekurohwa nebhatye. Musi wokutanga chaiwo wavakasangana, Elijah ndiye akauya akarova Elisha nebhatye. Kureva kuti vhangeri yekuti isati kune kusarudza Mwari inoparidzwa zvakare. Arikuda kunzi atevere ndiye Elisha, haasiri akanzi naMwari tsvaga Elijah ugosara uchiprofita panzvimbo yake. Akataurwa naye ndiye Elijah, enda unotora Elisha. Kureva kuti Jesu ndiye anokuvinga, Jesu ndiye anokusarudza, Jesu ndiye anokutora, Jesu ndiye anokugamuchira. Iwe haugamuchire Jesu. Jesu ndiye mupenyu wakafa muzvitadzo zvako. Akafambira mumwe Elijah ndiye akafambira Elisha. Uri kuinzwa ere vhangeri shamwari? Daitanzwa kuti Elijah akauya nebhatye, Elisha akarikachikira, akati bhatye harina kwarinoenda. Hanzi akatorohwa naro. Kureva kuti vhangeri rinongouya wotoona ndatoone shoko raMwari randanzwa. Mweya wangu uri kunzwa kuti shoko iri nderechokwadi. Rabvepi, hauna idea. Mumwe akamira pano ari kutoshamba kuti kuinga dzatowo 8 ndiri kuitei pano. Warohwa naro, wanga usina plani naro shoko iri. Iro ndo rinotoita plani newe. Kubva kwaanga ari Elijah achiuya kuno kuAbel Mehola, akanga achitoziva ndiri kupinda muAbel Mehola, asina kutora munhu wese arimo. Ndanzi ndinotora Elisha mwana waShafati. Saka Mwari anotoziva vatsvene vake nemazita avo. Tinosara toparidza chitipinda muna first, muna Elisha wangu arimo. Kana shoko rikamurova kudai so, uchamuona kuti ndauponeswa. Mvura iri papa sasa Philip, chii chinonditadzisa kubhabhatidzwa. Hausi kumbodzokera unonyepa, hauburuke mungoro muno iwe ukatadzwa ndibhabhatidzwa. Ko murando wakandasa ko zvazvefufafova here. Ndisvike kuEthiopia sina kubhabhatidzwa ndigoita sei? Ko makore esaunga uchibva uchidzokera Jerusalema usina kubhabhatidzwa. Risati randirova nhasi kunyepa. Handiendi ndisina kuponeswa iwe. Unenge uri musanangurwa, unozikanwa nezita rako, wakanyorwa kare mubhuku yeupenyu. Haleluya. Webva ruoko rwako kana wakomborerwa. Kune yazara ndoenda kusimudzirai, inonzi vana vevaprofita. Chii chakazoitika? Endai pazasi pevhesi 14. Pakaenda Elisha atsemura Jordan River, bhatye rakanaro. Dai akangokurosa akati asinzi ndakurosa akati bhatye harisisina basa, regai ndirikande. Vana vevaprofita vairibvarurirana. Ende vanga vasingaride kuti vagoita zvakanaka naro. Vaida kungodemonstrate. Paiitwa mari zvisingaite. Uyai musiide kwa90 nekupatsanura. Beg from Jordan River. Saka Elijah akati handingarisire matora mari United. Regai ndirisire Elisha. Anonyatsoziva zvokuita naro. Saka Elisha akakurosa achidzoka kuno. Akatsemura Jordan River ndobva adzoka. Bhatye rake akaramba ainaro.
usadonedze shoko raMwari. Kunyange ukaona chizaruko chakadii usadonedze shoko raMwari. Kunyange ukarwarirwa zvakadii usadonedze shoko raMwari. Kunyange ukaita mari zvakadii usadonedze shoko raMwari. Bhatyi raElijah harisiwe pasi. Yes. Zvino wakati arowa mvura ikaparadzaniswa ona pakati, Elisha akayambuka. Ndobva dzayambuka. Saka inotika mvura yacho inenge inonzwisisa kuti ane bhatyi atoenda. Dai tiri kunzwa kuti paakapedza akazotenda akarirova futi ndobva yavharika. Achingokurosa Elisha so ane bhatyi inobva yavharika. Zvoti kana wakada kuitaimira zvakadii kuti Elisha achingopedza wobva watodewoso unongotota still. Saka uchiona ndikavhura magwaro saizvezvi zvinokushamisa. Murume anozarurirwa sei uyu? Vhesi dzandinoverenga dzese wakatombodziverenga ukabuda wakatota. Uperera Jesu maoko. Ini ndakaita rekunhonga ndakaitirwa nyasha. Ona kutsemuka kwariri kuita. Saka zvakuita vamwe vanongoyawo rekodha. Onorara achikrema. Pani kamangwana eSaturday kaSunday kuchechi. Chechi chirekodha. Chorara chikrema Saturday manheru. Chinosvika kuchechi kwacho chonorova. Vanhu vagoti murume anozarurirwa. Izvo ari kunditaimira pandiri kupota ndichikurosa. Ada kuita zvekujamba. Kuti basa rekuti hausi kutaimira here murume. Murume uyu ane bhatyi kawo. Iwe hauna. Kupota waita kujamba hausi. Vanhu vari kutori vanhu vakudzi vane chizaruko ka. Vari kutaimira Elisha. Basi pane imwe system ka. Yekuti kana ukada kungwara unongogara ipapo. Ikatsemurwa. Elisha anenge achitanga uko. Iwe unotanga ukuno. Munoyambuka mupesana pakati. Wazwira sei Elisha. Saka vanhu vakakuona votomuka chi une bhatyi zvauna. Wakotaimirana naye. Asati ana zvakadaro. Manje kana ukakomba vhangeri zvinenge anenge aine mweya mutsvene anozvinzwa kuti uyu haana kumbozarurirwa amene kwaari kurinzwa. Haugone kuzoriburitsa rakati twasa sezvandinoita ini. Wozi haugone kuparidza shoko rakadai muchechi munobviswa chegumi hazviti. Unoburana chete. Ipapo unongochivavarire kokungozviniripisa ukaya kumberi kuno. Wotendeuka wonyatsotambidzwa bhatyi mushe. Wofamba wakuti ndakatendeuka. Ndaakuziva shoko rechokwadi. Ndoparidzirwa naApostle Chiwenga. Unorambire izvi ndizvo. Uda kunzi iwe ndiwo wakazarurirwa. Saka urikunditaimira pano paJordan River panapa. Ukuswera kuti anenge ane chinaura achitogara kuraura. Izvi ari kutaimira chi Elisha. Shamwari. Mundara basa kuti uri kugara paJordan River uchiitei. Uri kutaimira Elisha kai. Noti kugara paJordan River kuswera wakagara panapa. Twaruvhuni kwatogara pagomba panapa. Kutaimira ini. Kutendeuka uri. Saka dambudziko rako manje hakutange kuuya Elisha, kwatanga kuuya vana vaprofita. Votota vokuchakwatisa, vanokutotesa ukagara ipapo. Pandozozara ndosvika ini unenge watota kudhara. Kuna ana Shava, ana Muparinga, ana Matema, vanobuda vakatota. Iwe unobva watota futi. Ukagara paJordan River unototeswa nevana vaprofita. Ndavamwe vese vanokurosa vanobuda vakatota. Anobuda akaoma bedzi ndiye Elisha, muranda waElijah. Unotofanira kubvuma kuti ndiri muranda kuti uwane chizaruko. Kana kuzviita iwe master unotota chete. Saka uchiona ukaparidza nhema yesu tikazovhura magwaro zvinokurwadza. Kuivhisi yavavhura ndandaipotsa seiko. Zviiko zvatanda kutaura weizvozvi. Uyu murume anyatsondibatawo. Ininozo ndakasiyana nazvo zvevhesi idai pasina zvese izvi. Tokubata isu vane bhatyi tikasvika tokubata. Saka uchiona ndikaparidza vaparidzi vanoenda
kuziva kuti takatota tobatwa manje manje. Vanongofarira shoko iri bedzi vanhu vanoda kuita vana vaMwari. Ukazvita muzodziwa unobva pano. Chii chakaitika Elisha akurosa? Zvino vanakomana vaprofita vakanga vari paJeriko pakatarisana naye vakati vachimuona vakapfugama vakamunamata vakamukudza vakati mweya waElijah wogara pamusoro paElisha. Yes. Vakandosongana naye vakakotamira pasi pamberi pake vakamuremekedza vakati ikwe ungatoti vakuda shoko raMwari miraone. Vanosvika voti munhu waMwari muri kuzarurirwa ndokukotama kwavanenge vachiita. Unotofunga kuti ndawana vanhu vokuparidzira izvo zvigevenga furumbaka miraone. Vakati kwaari tarirai isu varanda venyu tina varume vana 50 vane simba. Zvanzi profeti maita henyu pane vanhu vane power pana 50 apa nguva yese vakurosa Jordan River vari kubuda vakatota kureva kuti havana power because power ndere kutsemura Jordan River, power ndere kududzira magwaro eshoko raMwari, power ndere kuparidza mwanakomana waMwari. But kune vanhu vasingagone kuparidza mwanakomana vanoclaima kuti vane power. Kana muine power handika kuJordan River munotsemura. Anzi hapana apa pane varume 50 vamwe vachakabva kuGhana vamwe ndio kuNigeria vamwe ndio kuSouth Africa vane power risingaite. Elisha ane bhatye akaudzwa kuti kune vamwe vane power kureva kuti rako ndere manga-manga. Bhatye kuita sei? Pane varume 50 vane power panapa. Yes. Ivo ngavaende havo kunotsvaka tenzi wenyu. Zvikanzi varume ivavo vane basa rekuti vanotsvaka Elijah. Havana power rekutsemura Jordan River. Power ravo ndere kutsvaga Jesu. Vachakwira mungoma kurira. Vachaenda kugomo reBhindura. Vane vari kuna Save kurwizi kuna Save. Vane vari kugovambwa. Kurufaro kumasvingo conference. Right. Varume vane power rekuita sei? Rekutsvaga Elijah. Yes. Zvimwe mweya waShe wamukwidza ukamukandira pane rimwe gomo kana muno mumwe mupata. Iye akati regai henyu kuvatuma. Asiyo vakati vamugombedzera vakaisa pressure. Uri kurambirei? Varume vane power hatina kuti wenda varida kuenda ko kana muda kuti vaende mukagondibvunzirei madi kungoenda. Vada kugadzira Evangelical Fellowship of Zimbabwe mubatanidzwa wezvemasangano vaida kuti Elisha ajoinewo kuru yekunotsvaga Elijah mumakomo. Izvo Elisha haachada kutsvaga Elijah. Tati bhatye raElijah ishoko raKristu kureva kuti ane shoko ndiye ana Kristu. Kana Elisha ine bhatye raElijah kutoreva kuti Elisha ana Elijah paari ipapo. But kune vari kuramba kuti kana ndiine shoko ndakakwana nezvinhu zvese varida kunokwira mumakomo 10 days and 10 nights. Hallelujah. Amen. Vakazoita sei? Asiyo vakati vamugombedzera kusvikira anyara akati tumai henyu. Naizvozvo vakatuma varume vana 50 vakatsvaka mazuva 3 asi havana kumuwana. Vakadzokera zvekare achiri paJeriko. Iye akati kwavari handina kukuudzai here ndikati regai kuenda? Saka vakatobva obviously pane mari dzakatosidwa. Pane varume vanotsvaga Mwari kuNigeria vanoda mari dzendege. Ngatiburitsei mari. Vamwe vakati hai mari yese chikafu chavanodya ndinopledha ndouya nayo. Kana manotora Elijah mundigirawo kuno mutsvagirawo nyasha. Mai mufundisi vachazoda kuenda kunoona mamuseum national parks ekuNigeria ikoko. Vamwe madzimai akati tichareza mari. Madzimai woye pakatounganidzwa mari kuti varume vane simba vakwire makomo vachinomudana Elijah. Elisha akati musadaro kani vanhu vevaprofita. Vanhu vevaprofita munodarirei? Hanzi vakamugombedzera kusvikira aita sei?
Saka nauye toda kupedza nayo ndekuti uone kuti simba raElijah rakademonstratwa nekupatsanura Jordan River. Simba raMwari rakademonstratwa nekupatsanurwa kwemagwara. Vhangeri yemwanakomana yoparidzwa. Mwanakomana ndiye dry ground inozofambwa nayo kana mvura dzapatsanurwa. But kune vanenge vachiramba kuti simba riri mubhatye, simba riri mukupatsanurwa kweJordan River. Vanouya vachiti ayewa simba ndiri kutonokwira makomo titsvaga Elijah. Saka yava doctrine nyowani manje iri kuintroducwa nevana vevaprofita. YaElisha ndeyekuti ratotsemurwa zvatoringana, simba tatoriona, hapana rimwe ramuchaona rinopfuura kupatsanurwa kwemvura idzi. Vamwe vanoti ayewa taunotsvaga Mwari mumakomo, dakunoita submit kuanointing yaTB Joshua. Haana anointing TB Joshua, ane mweya wetsvina. Uda kuzviona seiko? Wakamboona chechi inoswera chidzinga madhimoni rei? Wakamboona mavhesi ani muBhaibheri? Vane vaprofita saka vari kutoti vane simba. Saka ini kuti ndirege kuti vanhu vaende nesimba ini ndisara pana pazvito. Ndakatotengesa mombe dzangu, tojoina vane vaprofita, toenda makomotezi. Kusvikira Elisha akanyara. Akati, kuti munhu anotengeserwa chirabha chonzi $5 next month kolonjwa imwe yakakora times 2 yekutanga yobva yanzi 20 chibaba chacho. Marisi bhendi anoita zvibaba. Aiwa idai zvenyu vakomana, aiwa idai zvenyu, haindosara pano, aiwa handikuperekedzei. Simba ramuri kutsvaga ina handirikwanisi. Regai ndisare nerangu rebhatya randakasirirwa. Ameno kuti rutsvaga simba rakadii mudikani? Ina handirikwanise simba iroro. Indakasirirwa shoko raMwari ndo rine simba randinoziva rakanzi handinyari neivhangeri. Isimba raMwari kuti anotenda agoponeswa, kutanga kuvaJudha tevere kuvaHedheni. Shoko raMwari ndiro bhatya raElijah ndo ratakasirirwa iroro. Hatizivi kuti mumakomo mauri kukwira umu uri nesimba rerudzi. Hanzi vakadzoka vasina chinhu. Elisha akati handina kukurambidzai here, boyi maziso. Uchazozviziva wadzoka usisina chinhu. Warohwa mari, warohwa nguva. Haachada kukuona futi kana usisina mari, haachada kukuona futi muprofita. Wakunzi gara kuoverflow tendo. Tinoda magodhen partners pamberi panapa. Vane ma500 gare kumberi kuno. Uchechima mamagaya haupinde kana usina kutenga notebook $1. Rinotengwa every Sunday. Kunoti kugara mushedhi muya kunotengeswa. Ko ina handisina zvangu notebook ndakatenga last week. Saka richini mapeji asina kupera kuti shamwari tenga notebook. Kana usina enda kumbopera. Kwaya kune kukubani kwaya kune kwamarangi kwaya. Kuti anonga chikorwa nezuva iye ari mukati achikodzeraiti nawo. Kana usitorina dhorero haupinde muchishedhi chacho. Uchadzoka ikoko usina chinhu. Tozokuti hatina kukuudza here tiri pana first. Mazuro akapinda nyoka havana Mwari vakomana. Havana simba kada ravainaro kana rimwe chete. Simba riri pakupatsanurwa kwamagwaro. Ukaona waratidzwa Jesu akajeka, murayiro uchimiswa kwawo, nyasha dzinyatsumira zvakanaka naka. Iye ndiye ane bhatya raElijah. Ipapo ndo pana Kristu chaiye ipapo. Ipapo usabve ipapo. Asi kunosimuka vanonzi vana vevaprofita vane simba rekukwira makomo. Iye zvinezvi vana Bushiri vane maprivate jets. Dofo zvaro rakadzingwa Malawi. Malawi akanzi haumbotanga chechimunhu tokuvharira. Munyika make chaimo havari kumuona. South Africa yakati gauye kuno rova. Anoswera achingovadzungaidza nesaidza achinyepa kuti aita miracle. Otora mari. Dofo zvaro rakafera upenyu. Akangogona kugaya kukudarika. Zvataiitiswa navanhu paEdgaza. Unongoonekwa matsotsi zvaanoita anokumidza kuona kuti uyu munyowani. Anenge abva kwamazviwa, kwamaranda. Ameno kuti first dzevanhu vachangosvika dzakaita sei. But matsotsi anozviona kuti uyu achangouya.
ende anofanira akayozotsvaga basa. Kazhinji kacho vanhu vanoya vanokatsvaga basa. Saka ari kakapfeka kasuteti magirasi nekaportfolio. How are you saying? Utsvaga basa ndiri manager wapaEdgars apa. Pane rori yabva kuSouth Africa ine majini ada kuofrodwa amene kana muchida $10 per hour. Sokuti munoshanda 6 to 7 hours pazuva, 3 days pasvondo. Saka pasvondo rega rega inenge ine $180. 60 kuti mukoma anotambira 400 vachatambira 18 times 4 tendiri kuma 600 chakadaro. Ndapinda ndobva ndanoroora Suzana wangu wandakasiya kumusha ndotenga tsuro. Pana hanga dzandakaona kwaSabhuku dakuaka chirungu ataka kuronga shawa uda basa ndiri kurida baba ndakati wazotsvaga basa unza ina handiri matsotsi nyamba kuti handiri matsotsi ndiedzodzirayo handiri matsotsi. Unozopinda mushongo mukatanga kubo une chitupa here handinacho chef mina nditokuratidza here ichi chitupa changu ichi kofoni unaye toni ikandifoni unoona uzoba ukatiza ndikakushaya right shuya panapa. Saka mushongo mune vanhu vakawanda ende mune matills munoona uzoba mari futimo. Vanhu vanyowani vanonetsa tanzwa nekubirwa chakupa envelope wobvoisa chikwama chako toverengerana kuti une mari sazonyepa kata kudzosera mari kuti wangoine mari yakawanda togonyepa chako une mari ndine 50 ndandatiwana mukoma kuti ndino deposita ningi bhedha wavo vari kuda mushongo zvanzara ndorapa nesita rako ne50 yacho wosaini ndobva ndasaina une 50 anditi right uya kuno wopinda mese muEdgars chimira pana kuda kumeenda kunotora mafiles musoro gonya tiri kusero. How are you anopfura achimhoresa vasikareza how are you tiripo iwo toti havanozivana izvo. Kune dhoo rekuenda kuseri kunoita weti kutoilet kuseri kuEdgars unopinda nedhoo iroro obva pinda pakamukoto kumagaba kutotenga brongo yake edzera chakapuza noya mutaundi uda kudzidzisa kuti uchenje unotanga uchati wakamirira mapepa uzonzi nasecurity officer baba muda kutenga here kuti aisu tisu vaya vemajini kuti majini abvunza ari pagonyeti tisina kuofrodha gonyeti riri pasira kuti gonyeti ripiro pane gonyeti rina kudownloadwa raufrodwa chii. Saka waunani zvinzaona manager vapinza vane magirasi hatina manager ane magirasi panapa saka musadarokera ndivapa chikwama changu wanga uchinzi wapinda basa zvonza shamwari sori panapa hapapindirwe basa. Anopindira basa kuhead office unotota kuti chakwata but kana vachitaura newe vane vachitaura vaine munyati vanoenda kumberi kwako ndo zviri kuita vakomana. Anoenda kumberi kwako anotozoti kuona vanhu vauya kwamakandiwa vari kutsvaga mari ari kutsvaga prosperity. Saka anotanga kuti ndikuona shamani pamwe izvi zvazotobhadhara chokwadi munhu wauya asatabhadhara manje panapa simba riripo kana uchitenda zvako kuti ndatenda right. Pane munhu akauya panapa ari rombe akasidha ezvaane mafamu kubhinduro. Pane mumwe akauya ari kuNigeria ezvaane makambani akutosuplya maproducts ake kuti ndinotozvidawo zvodzi right. Yasvika nguva yacho are you ready chibata mari yako panozonzi bata mari une watokangana kuti kana ndichida kupuhwa mari kondotanga ndaburitsa sei. Unenge wakurangarira ari kuNigeria akusuplya ari kubhinduro aane mapurazi unobirwa uchiti haleluya oya vocollector oenda onovaka dzimba iwe unonzi tenga chidhina chiri anoite $10 chidhina 1 ukaenda kuilodeo chinoita $1 kana 50 cents 25 cents wesa chidhina mumba iye obatanidza $10 enyu otenga stand ovaka nanhasi une chidhina wakamirira Mwari. Iye haana kumirira Mwari
ari kuti ane anointing yainayo yatadza kumushandira kuti angoshandisa anointing wovaka ega imba atadza. Ari kutora mari kwauri iwe wovaka imba, iye oti mirira Mwari, mirira anointing. Kana anointing yenyu ichiunza mari, madi kumboona imimi mari, mombotanga mazviunganidzira neanointing yenyu, maanayo yakawanda, mozopawo vamwe. Ko kana tadi kusidha tese nemi tongomirira Mwari kawanda. Mborofita asidha, vanosidha vanhu. Iye akatonyazona zvekusidha hazvishandi. Kati akaona kuti mimi nechivindi ngazvisimbirira zvekusidha izvi. Saka kuti sinze muchingozvisimbirira ikondipai. Indakatombozvitraya ndikaona kuti akusidha hakubatsiri. Patodiwa keshi chaiyo kuti uvake musha. But munenge muchitenda kuti isimba rani zvaro, isimba raMwari. Ndo system yevana vevaprofita. Kunonzi kune varume 50 vane simba. Ndere kudi rokukwira makomo. Elisha akati isu simba tinoriziva richitsemura Jordan River. Ngavambonotsemura ngavakomana ivavo. Dzaiwazve mvura hazvina basa rese. Toda zvinhu zvinobatika baba. Zvongoti mvura izvo hazvishandi. Toda mari inobatika. Saka vanoti shoko harina nebasa rese. Toda zvinhu zvinoita sei? Dai uchizozviwana zvinobatika, dai takatouyawo. Dai makandiwaipa vanhu anoitinge kuita mari. Unofunga kuti ndisina kuenda here? Pakuenda katoenda. China masa chaenda yakaenda. Hurumende yedu ikatosidhawo. Dai nyika yedu yatoonani izvezvi. Dai magaya aine simba rekupa vanhu mari. Dai hurumende yedu yakasidha. Yangopawo kana 100,000 sehurumende ine mari yakati wandei. Nyika yedu unofunga kuti tingati imbondotaura naMunangagwa. Nyika zvayakaomerwa kudai madii kungosidha. Pane kuenda kuDavos muchinopema. Mine vanhu vanomultiply vana anointing muno. Ngatisidhe zvinhu zvifambe. Hapana chinobuda apa. Simuzarogorwa kwandinamati. Nyasha dziripo ndedzekuti uziva kuti kana uine shoko, you are not weak. You are the most powerful person under the sun. Kana uine the correct gospel. Nyasha dziripo ndedzekuti unofanira kuona Kristu akakudzwa naMwari kuti ugoita understand the proper doctrine. Nyasha dziripo ndedzekuti kana uine proper understanding unenge uine ability yekupatsanura magwaro. Vamwe pavanobuda vakatota, iwe unobuda wakaoma. Ndiwe wega unoziva nzira iri pakati peJorodhani. Nekuti nguva yega yaunokurosa, nzira inobva yamanifesta. Ukangokurosa yobva yavharika. Saka vanhu vanonetseka kuti seiko muchiburisa chizaruko chakadai. Patinosvika paJordan River, nzira inobva yamanifesta kudai. Tine bhatyi remuridzi, harisi redu, shoko nderaKristu, harisi rachiwenga, harisi ranhingi, rakanga ririko. Ana Pauro vakatoripiwawo, vana Pita vakaripiwawo, indakatoripiwawo. Harina kutanga nachiwenga vhangeri, bhatyi harisi raElisha, nderaElijah. Ukanzwa munhu akuti dhokotiri rekuchechi kwedu, ari kutoti bhatyi rekuchechi kwedu. Zvino isu hatisi kuda bhatyi ravanhu, tikuda remuridzi, bhatyi raElijah. Haritangiri pakupetsemura nekupatsanura mvura, rinotangira pakutendeudzwa kwako. Ndora unorohwa naro kudai so, obva watotanga kumutevera. Baba ndinokutendai, kudzwa ine kusingaperi. Hatina kuziva kuti simba rose riri mushoko. Hakuna muroya anotiroya kana tine bhatyi remuridzi. Hakuna munyama unotibata kana tine shoko remwanakomana. Hakuna ngozi inotibata kana tine shoko remwanakomana. Hakuna jambwa, hakuna rushavashava kana tine shoko renyu. Takafamba nevana vaprofita kwenguva yakareba vachitaura mashoko ekuti vane varume vane simba, asi taudzwa nhasi kuti vanoenda vachidzoka vari empty, havana chavanowana. Elijah is now glorified, akuwanikwa mubhatyi rake raakapa nemwoyo wake uchida kuna Elisha. Tisi vasanangurwa venyu vamakasiyira shoko renyu. Vamwe vose vari kubuda paJordan River vakatota. Only the elect
are finding the way. Nzira yakaonekwa pa Jordan River yakamboonekwa na Joshua achikrosa Jordan River achipinda mu Canaan. Yakamboonekwa na Moses achikrosa Red Sea achitungamira Israel kuenda ku Canaan. There is only one road. Inongowanikwa bedzi kana mvura dzapatsanurwa. Thank you, Lord, for such a magnificent grace. A grace that is second to none. Nyasha dzamakapa kuvasanangurwa venyu bedzi. Nyasha dziri kutsvagwa navazhinji vachidzishaya. Isa hatisi vana vaprofita vanoti panokrosa Elisha naElijah vanosara vakatarisa. Tinotoenda naye ndatarohwa neshoko iri nhasi rabaya mwoyo yedu tiuye kuzojoina Elijah, tiuye kuzojoina Kristu muvhangeri yake, tigowaniswawo bhatyiki rake kudzokwaina kusingaperi. Amen. Mubereka Kristu maoko. Hallelujah.